Hello. Okay. Kitty say. Kitty say. Say, kamuri go. All videos. Kitty say. Three people. Kitty varikuona 3 people. Tari say. Ivizi kuno. Oh, Rejoice, Gogo Cherry, Joyce Napea, Bodisimuka, Lokajem, the Chieko Muchacha, Miracle Matswa, Chipo Magaya, Shelter Pamiri, Maria Mangani, Sisi, Slim Sinso, Kurise kumabasa guys. Ndaenda kumachechi zviri sei vaenda kumakereke kuri sei kwanga kuri sei kuchechi namatirawo here please pray for me vaenda kuchechi okay Bethsheba ndo kuri sei kastori kangu nhasi kanenge kari very short and precise, very short and precise. Tazoita sei baba? I think ndichafreeze. 1 second guys, 1 second. Then ndata ndichiikira chiridza chiredhiyo changu togova safety ndiridze music yangu. Tazoita here zvandada kuita apa chichaitika guys. Wait a second, I want to check something here. Zvada kucheka okay. Right. That was so on. Akakabhiti ndokandeti kanandifungisa kwandisingaziye ndiri mumota yandisingatomboziye ndichidhiraivha ndichiinda hangu ndonga ndichida kumushaini kanondidzora ndangariro so uzapari dzimwe songo dzinotidzora ndangariro. Sembla tuma uyu aka kanodzora ndangariro yatimbonzwaka aka kanenge murudo nandike love
Kandeke love, I cannot. It can't. I cannot. Akakacharidzwa mbichana. Kanoita zvelove love. Ndokaridza very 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 Nick Noy. Very Nick Noy. Ndamutai manje. No. Chimbozwaka. Ndikumboridza radio chimbomira timbotiwo nanewo zvarobvisira ndizvowo iri harisi pamwoyo pangu iri. Iri harina sonakidza ndizvo unotanga unakidzira apo iwe chati hatitiri miki here rinongotangira ipapo pakati. Iri rinonakidza rikatidzokera hangu kune iri. Wadzira kasipika here pandiri ndopagari. Ndishiyekera manje ndichitanga woe hanzi saka heti dzakawanda ere dzakawandisa etindeze mavhidhiyo but ndozocheketa nditenge kufarira kira here asikarizvotoonarikasipiketa
Even panchakwira ndege kana pari pedu nenda kudzokera kumba pandoita kuekera pandinotoenda chako panyika pepe kani katorimo kachitodhindurudza mangwana ndinenge ndinako even kuekera paive zvikandinetsana vakada kungondiekera vakangoda kundinyangadza zvangu ndinongonozvivharira chihozi changu ndototanga kutonzwa chiekera ngirini chiredhiyo changu ndiri muhozi imomo nditaune munhu hautombosiri kutonzwa tinemi veduve nikiriki hanzi ndaputsa lingi riripi asanda kuisa linki asanda kuisa linki kasipika kanoti dai kasakasakasira kufa nokakandifira ndozoita sei manje saka wanepika mwe ndinangoti nyasha nditengere kugonditumira ndozokawanepika mwe hazva ndochema ndomukamusi wakanoti zii ndakafita kuridza mhere nokuti ndokadisa zvisingamboitika sipika ndakafita kuibongomora mhere baiwi ndigodi kadikidikika but kane nharo wona manje ndongodeoso kahandbag ndakutoinda ndekahandbag kangu takutotanga kutowirana apa kanoiswa acd card kakuti toiswa papi kuacd racho apo pamwe ndofanira kutotanga kutotitengesa ndikaenda kuzimbabwe mwezi wa I'm serious ka patinorema manje ndozozvisa sei muekera kanopinda acd card hamuna chivakanzekera ikerere earphone kureva kuti ndiye ndichiteerera ndakaisira muearphone zvee zvichifamba sei papo pandipe chacho apa ndipe earphone apa ndipe sd card nebluetooth ona manje totanga kutotengesa shop for speakers totanga kutomahodha from Thailand ona manje totanga kutotengesa tomaspika atiri original ka kukupa 1 week warranty after 1 week chikafa autoki because ndendapuwa 1 month warranty ka atuma tinenge tungotumaekera kuti ndikapuwa 1 month warranty ndio vakandikura kuti pa 1 month kana chikangoita zvachinoita after 1 month andikwanisi kuchichinja saka ndikutochiridza everyday kuti ndigona kuti kakasimba here so ndigona kuti ndokwanisa kudzokerere tode kutaurana zvakare mona manje pa anyway aisi ndangotaura nyangwe namvura yakura stereki itori diki nyaya yekuti yeurwere aimbonyanyakusa kutaura saka zvakaitika ndezvekuti iye handichanyatsoziva kuti ranga riri iye ripi handichaziva kuti ranga riri iye ripi zvakaitika zvinhu izvi but chandoziva ndechekuti ndanditori astudent uko kusouth pandaidza pepe ndanditori kusouth pepe saka manje rikirikini saka zvakaitika ndezvekuti vanhu vese vakaenda kumusha kuholiday kunotamba Christmas saka zvazvinoita manje kana kuri kuHarare vanoti vanhu vose zvezvokunzi pamuchato mumwe munhu panofanira kusara pamba munhu hapafaniri kuenda munhu wese kumuchato ndozvaiitika mumaholidays ndonzi iwe chisara wakachengeta pamba saka ndikamboita drama guys nyaya yekunzira wakachengeta pamba iyo ndakamboita 1 week vanhu vasingazivi ndiripo here kuti handimo kusvika ndazononokirwa muhwindo nevamwe vaigara mumba pedu vakati iwe urimo here tangoti ticheke kuti urimo here zvandaita time dzandaimuka ka ndichinochera mvura ndosuka maplitsi angu ndairira ndakasuka ndairira ndakatsvaira ende wiki rero ndenge ndisina njuti ndozvandaita saka ndaivata ndakasuka maplitsi ndaivata futi ndatsvaira bodza ndiri 1 saka hapana munhu aimboisa china saka ndaivata ndatsvaira usiku yauye ndaivata ndatsvaira ndoita usiku hwese ndichiona makorean movie ndozvaiitika ndoita usiku hwese ndichiona makorean movie zvaizoita kuti the whole day ndaisora ndakavata saka vanhu vaizoita zvavaita during the day ka vaisandiona nekuti ndaisora ndakavata pavanodzoka manhiri pepe ini ndo pandaizobudonda kunotora tunhu twangu but ndaisasangana navo pasingi manje saka kusvika manje 1 wacho wazoti aiwa ngatimbonocheka kuti mwana arimo here 1 week vakaita zvekutorwa hwindo kuti chero nikuimo ndakatozvivatira zvangu ndikati ndikangovhura ndikati ndirimo zvikunzi kukusabuda pazhe pamunodzoka kubasa pepe makuzorora ndopandobuda ndopandochera mvura saka ndakavata during the day saka ndozvakaitika holiday Christmas neNew Year Christmas ndakanda ndangonotambira chirungu changu ndivhaisa apa nephew mwana right da kuti mundiudze mwana wavatete vako ari mukomana unomuti chii nechirungu guys help me nephew nanisi vanondiconfuse saka mwana wavatete vako ari mukomana unomuti chii
ndakundikommenderewo musection ndizoti mwana watete vako kana ari mukomana anonzi chii nechirungu? Nephew. God nisi akafitonzi nephew do. Nephew rakafita kuvarume handiti anzi nephew handiti guys. Nephew and niece gandigoogle pakuti chirungu chocho chisandivhari. Nephew and niece timboona kuti mwana watete anonzi chii nechirungu kana ari mukomana. Nephew. A son of one's brother. Skanda ndiri correct. A sons of one brothers or sister or of one's brother-in-law or sister. Ndo nephew, yes. So yeah, that's my nephew. Ndobva chi nephew angu. Nephew uyu kauyu utori munhu mukuru, guys. I'm not talking about munhu mudoko. Munhu mukuru pakuti arrangement handitaura exactly but munhu mukuru wangato nemwana wangato kusekondari. Ska vanga vakugara vakabva kwanga vakugara mbva vatanga kuya kugara kudise kumana kwataigara isusu. Ndobva vatonditi mainini chi mune muchitepa Christmas kana hapana nechitamba vati mouya because vanga vatichanyira vakasika pa Christmas mune muchiitambirepi kana handeni ngoti pano mbva vati muuye kumba totambatisa mungatambi mega Christmas. Ndokuti vanhu vese vanga vaenda kumusha. Christmas atikurana nhema bedwe. Christmas inongonakidza kumusha muchitaura huku muchitaura mbudzi ndo zvinombanakidza nemafeti kuku emuswe Christmas nyangwe mairirya every day. Feti kuku remuswe Christmas ritori netest iri different because kufeti kuku reba Christmas everyone knows that chicken yemuswe Christmas is different from chicken yemazuva ese ye 362 days dzegore rese. Vanhu vanozviziva izvozvo. Fanda yemuswe Christmas inotesta zvinonaka kudarika mamwe mafanda esaya. Everyone knows that. Ndobva chi ndatoti alright. Ndobva ndatoita sei ndatoti muswe yava ndatogadzira vandatienda kumba kwavo ndatosvika kutoti naumwanhu nochi vana makazinzi vachingodaro ukama uchingopindana kana kwakutori nevanhu vachi vakawanda asi manephew nemanephew mamwe achichi zvese ikokoko ukama hwacho munongoziva unenge uchiti uyu vatete vakazonzi vakazondowanikwa nokumhuri ikokoko murume wakazodii saka unenge wakangoinda wakadai uchidhadhamuka ukama hwachoni ndatosvika saka vese ndavaziva futi tikakura tese navo mamwe vachoni vaingova kwedu mutoriwo kuno ndasingatozivi kuti kutoi nechifunction chakatodero chi vanhu vatodhakwa pepe rakatosvika pepe ndikatoti saka inini manje zvaiita manje ndezvekuti inika ndaiwirira ndakana kuti maybe ndo zvandiri I don't know but ndokurumidza kuklika kana kuri kuhama dzangu obvious ndokurumidza kuklika nevanhu vakada vachiface because ndine mabrothers chete saka it's easy for me to actually get along navo. Tozotanga manje kupinda mumadzimai vavo because obvious vanhu vakazouya papape saka ndesina nyatsa kuvajaira saka chipa ndaitova ikoko. Remember I was always with my nephew ndichosai tongoti vakati hakuna mashops ndondati handeitese saka manje uyu ndofunga mudzimai vachazoda kusara nebut asina nyatsa kumujaira maona manje saka ndaigara ndichasei ndichostika nenephew yangu pepe achida kumashops todzoka tese chifamba tori chikuruma mwana taitosipakwa taitosipaka ndaitodanzira kuti kuari kuenda ndokwandiri kuendawo saka manje zvakazoitika zvokuti pataifamba tese manje ndipo takatanga kuronga zvenew year's eve. Tinanga kuronga zvenew year's eve patatowirirana patatoti zvatita kokondeka kuti saka toda kuti tisei pamusi wenew year's eve apa patawirirana handiti ndobva ndati saka ndichaita sei ndouya ikokoko nguva because pane paizondityisa kuti ndifambe kwasviba saka ndasingazodi kuti ndipfuure pakwasviba bva kuti amunogona kugara ndi kuma5 ndaikwanisa kutofamba namba kwavo kuma5 zvisinei guys dzanza kuma4 ndatogadzirira kuti chirege ndita sei ndiinde because ndazifanira unorara kumanephew zangu paitowo futi namwe vanhu vaifanira kutozenge vachiti vati vari kupi vari ikoko kupungwi handikunyebera apa ndogore iroroka papa vangu vachangobva kutenga mazisipika moziva kuti munhu andikatenga mazisipika anenge mazihuvu mazikuru akaenda kudai anenge ekubhawa zvaitonakidza vaimabudisa senge paChristmas vakamabudisa vakaisa parodhi maimwana vanhu vakauya unongoziva zvokumagetugere gaizika munhu vokaisa sipika apa kana pane chikafu vanhu vanenge vachingoinda ipapo maimwana gore irora zvinhu zvai zvakanaka singamboiti muchitenderera muchingodera hapana inyimwa chikafu vanhu vachingopinda vachingonotora doro vachiita sei zvinenge zvika kumadhiringi zvese zvezvenyamba ndozvavaingoita ndobva wabudisa masipika parodhi ndozvavakaita saka kwainakidza but atoti gana dautodzoka kunew year because ndanakirwa nechichristmas taronga pepe guys 4 o'clock
ndatopedza zvese ndakuda kutobuda mumba kotanga hwamusoro wangu ndatopedza ndatotora chibheke changu ndakutoti ndikanichikiya dho ndakatanga kuhwamusoro guys musoro uya yabva ndati kuti musoro ungatondikonesa zvokutoti ndigobuda kumusoro uko because ndaizofamba ndaraka nekwagrade high 1 ndozonosvika kukada kugrade 7 primary kwekwe ndokwavaiva vanamboshingisa ndikati musoro unongoyobva ngoinda ndikandingoti mbichana vatei dzadziri 4 ndatopedza ndakatongovata ndakati ndangotopfeka zvananga ndakapfeka ndikati ndikamboti vatei mbichana ndozomuka ndoita sei ndofamba ndoinda kumba kwavo because vavasinawo mota mazuva iwayo yekuti vayozondipika apa I don't think ndatine foni here mazuva iwayo I don't remember ndatine foni yekuti ndizokwanisa kuvafonera kuti ndakuhwa musoro I don't remember but I remember pakaita communication breakdown nyaya iyo ikanetsa ndobva musoro ndakabva ndavhara gedhi repasikirini riya pandakavhara ndo handatomborikiya because ndikangoti twa ndozosimuka ndoinda guys pandakavata pandakaenda kundovata kudaiwo ndichindokunguruka kudaiwo ndakava ndahwa musoro wangu uchirema ndobva ndangoti ndakadero ndakavata from 4 ndakazomutswa nemafireworks pakati peusiku yekuti katoo munew year ndo akazondimutsa kudaiwo ndakangovhura maziso angu anga asikachagoni kuvhurika musoro wangu uita kuti uchitema apa ndakasara kaparasite musoro wangu ugotanga kuti ndisingakoni kana kuvhura maziso ndaingonzwa kuti ndakangonzwa kuti papaka pandatodzokera kundovata mazibhomba anenge achirira musi wenew year's eve handatombomahwa ndakangonzwa hwanyirona ndakangoti papa ndora ndakahwa pandandodzokera kunovata futi pandazomuka mangwana makuseni musoro wangu uchiri kurwadza ndazonotsvaga mapizi kuzodaiwo so kuswera futi musi wenew year ndakangovata nemusoro iwoyo manje ndofunga ngosha kuti konekuda kwemenshero noita sei vazokoniwa kuuya musoro iwo wakandirwadza guys kubva musi iwoyoyo new year's eve ndichingohwa musoro kana munhu wandakakwanisa kufona ndakangokwanisa kuenda patakshop kuno ndokumbirwa makafini aya nemauyu kunanzi machimamwe ariko aya madiscipline ndo ndamwa madiscipline aya ndo ndasova ndakavata new year vanhu vakasara vachiita ndobva ndakangosara ndakangovata chete musoro uchingondirwadza manje kuti vachiziva kuti chichaitika namenshero havachazivi ndadero uswa 2 ndo musoro wangu pawakasanga kuti nanikewo ndakaita 3 days chihwa musoro iwo musoro wakandikuvadza iwoyo ndobva ndatosita mazipundo emozai kuti zvekuti wainzwa musoro zvezve ndobva ndo ndakazoita pamuromo apa kudai ndo pandakazotanga uchikwanisa kunyatsa kubva manje kufamba kuenda mashops mahwa ndadero inyuya handimbozwa kuti yakapinda sei ndakahwa musoro ndasambondahombohwa musoro iwoyo kuti waihwa musoro wacho uchirema ndobva ndaita sei ndobva mwana wati wangu yawo wazouya kumba manje akati komaishiro chii chakaitika musi weyekera ndo ndati handitozivi kuti nekuda kwemusina kuzoya the following day ndakanga ndanzwa nemusoro wangu waita seuchatsemuka apa ndandakazvimba kudeka nezviye zvimayekera zviya zvidzakara dzimwe zvekuti ndahwa musoro wakazi kuzvimba muromo kudai so nemuningiriki nezvipundizvo zvemuromo zvikanzi kwakusati tikati handitoporina kana kutogozwa kuti ndaisfambisa sei panguva ndaitofunga pamwe chatoziva kuti uzocheka mangwana kuti kone kuda kwemunhu asina kuuya iwe chingoti pamwe mazongoregenyi kuuya kuti mazoti hamuchadi kuuya saka takakumirirai chigokumirirai vana vakatotiyekera kosika vana vaningiri mwana nefi yangu vaitomira kuti maisherochi vachauyawo taanzi tigotenga mafireworks zvekuti ndaitozvidoka gore iroro ndasandaizokura tatoda kutoputisa tichoti takatoronga kuti tichaputisa tose ndotakatoronga hanzi vakarwadzwa zikamboiti zvekutoti vamwe vacho vachitori nawo mafireworks aibosi vaitomira kuti muuye muzoputisa mese takarwadziwa vedu hati ndo zvakaitika ndo iyoyo yakaitika kuharare musoro wacho wazopora then imwe ndeye iyoyo no let me skip you because mabrothers wangu twatiri chiduku but kuti nembasa here yange iri yechristmas zvayo but takaenda kuluna park taenda kuchiluna park hamoziva zvezve chipani chimwe chiripo chakadaiwo takaenda nebest friend yangu nombuya kuti panapa ndiye akatoti ndikosi taitsvaga chii kokuti tiende tinoendawo out for Christmas tasati tambozviita mangu akangofona vakati torai mari yakati muindewo munoita zvinoita umwe vanhu paChristmas ndozvavakatiita ndobva tatoita sei bva tasingazivi kuti toendepi ende tasingatombozoti vanhu kumaChristmas vanoendepi saka bva ndatoita sei ndapinda mutown bva taenda kumba kwanani
kweshamwari yangu anomboya panapa anonzi Tariso. Ndobva ndaita sei ndatoipfuura kumba kwavo ndoti atari muri kuitei but ndatoti bhana zvatachita ndati kutsvaga kwokuti tingoendawo nechine vana mhene kuti ndikupa unoziva kozi ndasingazivi. Ndobva ndoti don't go it zuro takaita sei takatomboenda kuenda makuseni tatomboenda saka papakaita chakaita kunge chiruna kwandoreva kuya kune mameri go round handichirura ngokwira nanhasi aya kwatakabati ndikuziva kwazviri handei mna ndekupi vatoti padhuze dhuze zvokutoti ukatobudapo utopaona kuti ndepapapo vatenda saka ndimunoziva pepa unoti uchibva neshoka mutauri uchinodarika pakati pepeya mne ndo greenwood park here yekuti unodamburira nepakati muchinda kumorris temple ndopapane chii pakaiswa zvimuzerere zvacho zvese izvezvo ndo ndatosvika paya mapikicha acho ndatombana ndikazomabvisa zvangu pafacebook but taiva nawo mai mwana takatoenda titori gurupu inini mabrothers angu ese neshamwari yangu nevamwe vanhu vatakatozobatana navo takaenda tiri zigurupu guys. Tasvika paya tandobhadhara inhangu handina kwandaikosa kukwira saka ndaita sei ndaitobhadharira ava doko ndobva chii ndabhadharira chidoko izvozvo iri grade 6 uyu ndobva ndamubhadharira mazai anga ari mudoko ndamubhadharira kuti apinde pazvibhisa zviya zvidayo soka nyaya ndikaifunga idzi pani zvine zvidayo zvipamba zvidayo so zvibhisa izvozvo ndamubhadharira paya wanzi mwana mudoko unobhadhara half ticket saka pane mapurize atinge vana vadoko doko vaienda ipapo ende piri paitoendwa nekera nevana vadoko doko papasingaendwi vanhu vakuru tatekera vamwe vacho manje avavo ndobva ndati sikaoda kupinda papi ndobva saka zvazvinoita manje mumba medu guys mumba medu zvamunoita mune vamwe ma2 mabrothers angu vakakura vari too close vari 2 vavavo saka but makurira vakaita vari too close kandeyekuti one wacho atori kuuniversity level one ari kuhigh school but they were always together like this saka uyu mudoko uyu kauyu hatorina like mafriends ake ndeye uyu muhombe because anogara angori mugotsima uyuyu saka manje vanhu vaitombofunga kuti matwins kare vasati vanyatsa kusiyana saka they are always together like that saka we knew kuti uyu manje uyu muhombe akangonochuza kuti ndikuda chakati uyu mudoko uyuyu wacho uyu achanochuza the same thing ndobva ndati vatamba 10 not vandati iwewo mudoko uyuyu ndakwaziva actually tovaziva isusu kuti ndo zvazviri saka mudoko ini vandati iwewo mudoko iwo ukuda kukwira chipi ndobva anyarara because anga akamira kuti uyu mukuru uyu wacho waanogara ari mugotsi make uyu kauyu chaatora ndo chaanotora iye ndo zvavari meaning kuti uyu manje even pakutenga ukatengera uyu muhombe unofanira kumeka sure kuti uyuwo futi ane something chakada kuti asimila muona manje zvazviri saka manje ndobva ndati iwewo mudoko iwo uda nokwira chipi ndobva ramba akanyarara ndobva ndati alright anenge achuza kana kuti anenge akwira chinhu chaanonokwira chacho chimuzerere chake ndinokutengera maice cream mazuva ndo pakapinda maice cream gore roro zvinhu zvanga zvakanaka ndikura nhema gore roro kwangu kapenga ndobva maice cream aitonzi 50 cents kana asingatoresi ndokuti takatopinda tine mari yakatokwana munhu wese muzerere yakwana munhu wese muzerere vakatokwira kozi nosha hana kunokwira muzerere ini handina kukwira muzerere nosha hana kukwira muzerere motion anga aripo here bako tiki takaenda futi namotion ndoona so takaenda namotion futi takaenda namotion kasingareshi kasina kuenda namotion saka motion anga aripi hachazivi asi noshi ndozva kuti anga aripo because towanzoita zvinhu zvedu tiri tese takadero ndobva tatoita sei tagara kuya uyuyu mudoko watabhadharira kuti chiinda pazvibhisa zvinodaiwo ndatange kuramba ndidiamond unonzi diamond by the way mudoko wachoni tikati daichikwira zvepachikira pazvibhisa zvacho ungada ndokuramba daiuya ngatange kubongomora mhere mai mwana pakazara vanhu tikati ukaramba iri bva ndati too late ngati ukaramba kukwira pazvimuzerere izvi esi tatobhadhara tiketi takabata tiketi takasvika pakuti asiye takabata kudaiwo soo ndokubva ndati ukakwira pazvimukira zvibhisa izvi ndokutengera ice cream handiti ndati ice cream yaunoda ndeipi ndobva ati ndoda iyo ndikati alright iweweka tanga waenda kunogada chiekera ichocho chibhisa icho ndokuti ndikupe ice cream ndobva mbofamba ndofunga bva gana zvinhu zvinogona kutodonha pano ndobva aramba agona zvimwe zvana zvaitoinda mai mwana zvichoenda zvichokuita pamuzerere pepe uyu ndokuramba paya guys takaita 2 hours tichinyengerera munhu kuti inda unokwira pamuzerere uyu apa inini manje ndanda kuchitobvoikana because aveve vanga kutoti takutovhara manje because takutoenda kune izvi zvevahombe because zvevadiki manje zvakubvako
ndandipe ndikandokupirawo kuti chi uyu pakati uyu unowirirana nemumwe wacho uyu stereki uyu aperekedzani uyu Diamond mudoko yawo anonzi Mukudzei by the way. Ndikati ndakupirawo uyu anonzi Muku angoinda akaperekedza uyu so that vagara vese vanogara pachibhiza chacho vase vari one. Ndobva anga aripo kutanga mbamboti pindai uye ati pindai Muku yakada kutanga kuonererwa pane vanhu akuti handichadi ndezvana vadoko ndezvana vadoko pakuti chi indanoperekedza munhu undiwene ndikati iwo kana pakunoperekedza ipapo haundokwiri sei vaida kundokwira zvezvezvi zvindege zvokuti unoti kwechikudewo so chigiya chacho zvoita mudenga vachitenderera vachidera vachimudenga because uyu washanga atopinda kamuchekera chake anga atoita chake chimuzerere chake vatopendwa zvikanzi toda kupendwa tikavapendesa vedu parichi chakarega kuvaitisa musi iyoyo vapendwa uye vanhu vamunyengera tikati tokupendesa here kumeso uinde kundogara pachibhiza guys takaita everything tiche tikapedza kudaro akapedza akanokwira pagate pepe oti handichadi utangobongora mana mhiri isamira kudai mati tangomira tamutarira manjiji Diamond aonekapata tiketi kusvika pakutoda kutodzimika kuti tatobhadharira munhu tiketi vaiva vati vaenda kundokwira zvindege zvavo vaenda mudenga kuti ona vatienda mudenga savaenda kudenga kudaro chi uchangoita sei uchagoita sei wona izvi mama ukabvunza kuti wakakwira chi uchataura kuti watokundwa nevamwe tototi wona uri kukundwa nechitokotoko icho takatry everything ndikati unoreva nememe guys ndakatengera vamwe vese boys rese ranga riripo mabrothers angu aya maice cream uye abva namuti ice cream ishi asi handikupi kusvika wata sei waida unokwira chibhisa ichocho yakasvika pakunyunguduka yakasvika pakunyunguduka ice cream ye kuboma kudai so dzedze dzine makala dzedze yakaboma kudonha kudai kuboma kuti do akati handipainji pamuzerere ipapo zvikanzi namwe mai aiwa murege kana asingadi chi usamumanikidza because mumwe iwo unenge usingawisi kuti mwana uyu nekuda kwei ari kuramba nekuti kune vamwe vanhu I remember mai vayabva vandipa example yakabva yazondityisa manje zvikanzi I remember kuti there's this other year because mai vanga vationa mai vakaenda kumizerere yese vakabhadharira mwana wavo everything akaenda kuko mwana achingoita mai mwana apanga turi kudiki kune kabrother kangu hapana mizerere asina kupinda mwana ye vakamubhadharira like everything achingoita vachiti vakabva onzi wadaenda onongedza ndakuda kuendako mwana wewe ondoendapi otondozeya odzoka onzodaenda oti ndoda kuendako hapana chasina kuita even zviye zvinoita kunge zvimasofa zvinenge zvidaiwo so zvichitenderera zvichiita chihuwa kudaiwo so hapana pasina kuita saka kana usingada chiti chibhisa uda kuinda papi kana ndichadi kutomboenda kana pesa handichadi kasika tabhadharira imari inonga udaitosvika $3 paya kati alright tagara pasi takasvika tikanogara handimoza kumaofisi kwataikoko kunenge kune zviofisi manje zvinenge zvakaita chinge chimota chacha asi zvezvi maofisi takandogara pamasteps takamirira kuti achinje mwoyo wake ngozochinjawo takapagara kati ina ndingamboendi kumba gaizigodzidigura because the main purpose atawira kuno kude kuti uyu ndinanatonobva kunomutora kumusha ndaenda naye kuharare mazuva mama vati inda naye kuharare ambobvawo kuno kumusha ndokwira bhazi naye kwira kuharare shuwa kuti tsiregura kubva kuna makesikoti tsiregura neshoka kuramba kukwira pamusoro pechibhisa hazvigoni ko mama wazoti anzi mwana wangu makamutase because ndiye last born voti makaregere kumuti akwiri makakwira kwavamwe wese sei vakagada zvinhu zvavakagada izvozvo sei uyu makati asina kuikira nyaya yaizonetsa takagara kusvika kwati zvarara takagara kusvika pepe patosara pasina kana vanhu pazvibhisa zvezvi takangogara kuti agochinja mwoyo wake kuti agozokwira pachibhisa ichocho takagara ndobva tinoda kuice cream ngaatange uchembera ice cream iya vedu akita dhirama mwana mai yangu ndikati chema zvako asi ice cream handikupi indigotenga ice cream yangu ndasingambotoidi ndigotenga kuiti iyo ndichisvisvina ndichiti uri kuida oti ndoti icho chimuchiyekera chiri papapo chiinda unotanga wakwira paikira ndokutengera yese ndokutengera yanyukuduka ndokutengera iyo imwe yacho inoita sechikoni ndokutengera machipi zvese zvaunoda ndokutengera ndikati nongedza kuti chimwe chauda kutenga ndechipi chauda kutengerwa zvikanzicho ndikati ukangoinda ukangonokwira muzerere iwoyo apa ainguva maraunzi mashoma futi airamba takagara vamwe vachipendwa kana vakati akagona kuti ndoda kuita remastriyo mazuva kuna remastriyo akatanga kuti ndoda kuita remastriyo toti uda kuita remastriyo uchitya kundokwira paikira pachibhisa tanga wakwira pachibhisa ndokuti uite remastriyo
ndobva ambopendwa zvaidhurongwa vanhu vaingodhurwa asingagoni aingoita seko otopedza kuti ndoye 50 cents oinda sati pendwa izvozvo zvachoni uyu tagara paya tainda manje zvikanzi namai vaye vakazoya pandiri vakati mina ndikudze zvako iwe zvazvinoita kuvana manje ndezvekuti vakatoti wangu inini aizviita zvekuramba izvi vakatoti ndakamboluzwa mari yakawanda saka ndada ngokupa assurance kuti ndakamboluza mari yakawanda mwana wangu pamwe aitiwo chikabva ndasingazive kuti ane fiye yaanayo ndikaruza mari ndokona kutoita $10 ndamubhadharira chinhu chaitoda kutokwira pamusoro pacho kuti ichi ndo chandiri kuda kumaraidzi achoni iwayo ndobva aramba handakarwadzwa ndikarova ndikaita sei asi mwana akaramba tikasvika pakudzokera kumba ndikangoti ndo zvacho zviripo hanzi ndobva mwe futi mwana andoremember vakamumanikidza kuti aende pamaraidzi wayo but mwana uya nekuda kwokuti akatya anenge akada kuzama kudonha chinhu chichitenderera mwana uya ndobva aita sei chichitenderera kuda akabva atsikirirwa ndobva ashayikira pasipoti maiwe kuzondidaro ndobva ndikati handiedi kumba ndobva ndikazoti emo tiende ndokutengera ice cream dzako dziya ndonomutengera ice cream dzake dziya ndikati zvatoika ndikati chirega ndita sei ndoka ndatozoti kune vanhu vaive ndokumbira hangu ndite substitute ndoita sei uyu because wacho anotevera nelast born akatawo mudoko shimbichana ndobva ndandokumbira zvikanzi haiti kuti achienda pamabhiza because ati kurei ndikati because inini tiketi handingamboindire tiketi because kona uyu achitya saka itai kuti uyu aita sei akwire zvake pamaraidzi achoni rather than kuti ini ndoluza tiketi uyu wacho achitya better uyu arishandise tiketi kana kuti chindipe imwe option yekuti uyu second from last wachoni anotsvaga chimwe paanoda kukwira chake ashandise the ticket because handingamboindine tiketi isina kushanda ndopa vakati alright ngainde mukomana wacho iye saka uye ndofunga bva atozoona uyu ndobva atoti yekera vatanyengerera uya second from last because haiti ndezvevana vadoko ndobva atazomunyengerera tikati chimwoenda ngonoyekera tishandise tiketi uye aramba tazoudzwa namai avo kuti musamumanikidza ndobva atotanga kutofamba achitoinda achitosvisvina ice cream yake imwe yange yeround number 2 aidhura here mazoevo ndopa papinda bhakosi waingoti ukangoda kuda unzi 2 kana for 50 cents kana kutoti $3 for 3 futi zvaitongoita mazuva iwayo saka yaingoboma vachingoirira vachingonorya vachingonotora muzvikura bhokisi imomo titakangogara tiri pazvikira zvimota izvozvo saka paakaona manje uyu akuita sei akuti ndichikwira kudai so last born iyoyo ndo paakazotanga kubongomora mhiri akati ndakuda kuichinja pachibhiza changu ega ndo akazodecide ega kuti yes now ndaaredi kuinda paakaona uyu aita sei akuchikwidzwa ndobva atanga kuda kutokwirawo pachibhiza because uyu akwirawo pachibhiza ndo makwiriro akati zache akaita chibhiza cheche ndokutoita sei ndokutofamba akutoti nditore picture guys chipira kuti mahours mangana tamunyengerera munhu kuti aende pachibhiza takagara guys satozobva kwakutosviba nekuda kwake akatoti pikicha matirere pikicha kokuzoita nharo akera pakuti kuna uyu waanoteedzana naye vanorwa singamboiti usandibata mhani uri kundindiyekera wakada kuta kuti uri kundishunya pachibhiza pepe panga chiramba uri kundishunya unondishunyire chii imi saka iwewo asi zuva rese chikunyengerera kuti nda pachibhiza ichi iko zvinondi utoti pikicha matirere pikicha I give up. Uza kuti vanaka vanomboita dhirama rekuti unoti nheyi Jehovha saka iwewe unondiudza here kuti kubva makuseni tichitenderera pachinhu 1 chichikutiti izvozvi ndiwakuda kutotiti yekera matsira pikicha apa uri kushunyana nemunhu wacho nauchitomboryi angasitomborina kana fear maybe aingodawo confidence kuti aende nasomeone azoinda newe anotevedzana naye vaitorwa vari paekera ipapo vaitoshunyana varipo uyu akadzi kuda uyu waishunya ruoko here pavanga vakanzi bata wakadai uyu akati usabata nyanga dzangu uyu akati usabata chitambo ndochangu ndindofanira kubata chitambo zvaivanakidza vachidaiwo so udzi chitambo ndechangu usabata tambo iyoyo ndindofanira kubata tambo uyu akati usanyanya kundiguma usaswidira ya hazvina kushata takangovamirira kuti vapedze muzerere wavo mutenderero wavaita iwoyo ndokutowekera achingopedza raundi yake tokatorana nevanhu ino ndokutanga kufamba tichidzokera kuna fist madhirama tinomboitirwa nevanhu ambo ndinondikarifuka dhirama iro nokuti asi zvokwadi wakatigarisa kubva manguwai
kubva nguva kuma2 tikabva kuma5 munhu achiramba kukura pachibhisa asi wakangoshunyana pachibhisa ichocho zvikanzi namai vaya unoona manje zvinoita vana vari fani handikuona kuti anga achida but maybe kungoti angada someone anokwanisa kuti aende naye ipapo iko zvinoita anditori neconfidence dzekutekera zvikanzi tongomusiya aripo nyange akati dzokerai futi kechitu mubhadharira adzokere futi anyatsa kuenjoy mai vavo takatozobatsira dai pasina mai vavo ka ndofunga musi taitoenda takamudhuzana nekuda kwechazvanzi changu ichocho chakaita madhirama apa chidere chinenge chiramba chichifamba chiri mugumbo mako chakakudai chakakuna magumbo usakugana nokusiya hakusii apa anenge achitokukweva kuti anenge akumwa kuti maita losi kuti ndode chagati akazenge apedza manje achingodzaka akati ice cream yangu wedwe takamatenga maice cream iwayo tikati saka chimwe chiti zvese zvatakamupuromisa zuva iroro akandozvida ndozvida zvinhu zvangu zvese kubva kumachipisi iwayo mari yatatisinaye machipisi yataireva nhema kuti tokutengera akanoita akati ndo aya ndoda vanoona dhirama guys vana can do dhirama unoziva zvokuti unoshaya kuti akati aya ndo andoda iwaya mazipepa aya akadai anoita ngemathings aya atora bepa nemathings aisa muhapwa watora izvi waisa muhapwa wati ice cream iyoyo ndoida mandipromisa ice cream iyoyo ndobva tanomutengera ice cream yake iya warya zvese wati ndendende nazomuyamuya tingomuti zvikanzi manditi ndikakura pamuzerere ndokuti mundipe tikamupa zvose ndozvakaitika ipapo ndoimwe krismasi dhirama ratikaita neimwe hai kwakwa kumushango nokuti takasvika ningirikini onzi pane vamwe I remember this at the time pakambovhista vamwe this at the special ndivatete vangu ndivafarira ndivakatouya kana ndakatovata zvangu ndonga ndaitonzwa mudumbu ipapo ndakavata zvangu guys unoziva uchifarira munhu zvezviya ungonzwa kunge kuhope kunge kurota kuti unonzwa munhu asvika because I remember tatopedza kudya ndopaibikwa mazuva kare Christmas ndopayaishandisira kunzi padya raisi ndakangoinda guys I remember ndakangoenda ndikanotora shiti ndikatesa ndokubva ndazvifukidza pasofa ndokubva ndavata ndichikangangwa nemudumbu maimwana ndichikangwa ndakaderi maimwana vana vatete vangu that special anti of mine vandeifarira vakabvauya apa wakabvaini mumwe mabrothers au maimwana ndakangota zvekuhwa vanhu vekwedu vanoseka kana ndichaza kuseka zvezve kana vasangana guys zvaita musha kunobata network rimwe gore tazonyatsa kusangana ndi pafunction ndaimba kutorera kuti kuna vanhu vanoseka chikwee chekuti unoti is this a whistle chiri chikwee chiri kurwadzi kuri kuseka chete ndozvavaita sei ndo masekera anoita vanhu vachete vangu ivapo vanoseka sikambeidzi iti kungohwa that code it's a code like inotozikanwa unonzi ukanzwa vanenge zvati vana vavo vakauya ndozvavanoita ndikuhwa kuti asi vana vatete vangu vauya ndo vanoseka vachidai ndakakoniwa kana kupamuka pasofa ipapo waitiwa futi musi we26 December kana singarezvi vakauya guys vari group I remember that time takavata tikatoya ndikatonzi namwana futi vana vatete vangu kunzi kuiwa chiro mai chiro makavatira ipapo ndikangoti ndikadzadzokere kunovata zvikanzi mai vangu musiya aripo musiya akadero mai vangu zvikanzi musiya akadero vanhu vachipinda vachindipfuura ndirimo mai vangu vakangondisiya akanzi musiya aripo musamumutsa ndakavata kubva masikati wayo vanhu vachingoseka vanhu vachinakidzwa guys madhindindi akatanga kutambwa redhiyo dzikatanga kubatidzwa vanhu vachitamba takachishinyira ndipasuko pepe ndichichema handaita kuchema ndaita nekuchema vanhu vachitamba guys tisingagoni kana kutsimuka vanhu vachiridza madhindindi vanaekera ndopo vainetsa dzika rechiri yakanaka inobona zuva isati yairikayo mwana iwe neongara iwe saidakizaka haya uchingowira kuhope zikatonzi vapatourawa I remember mazuva ekwa kune magarikuni paiva nemasizini aimbirwa magarikuni ombofesa out nesizini dzekumboti vamwe vaigona kuchengeta shuyo guys ndobva tatanga kuti indamuuraya chakati tingozviwira kuhope guys function yaiitwa ndakavata guys can you imagine ndiripo pasame place pandakakoniwa kumuka vanhu vakatanga kuita madhindindi vanhu vakatanga kutamba vachinzi hokoyo vanhu vakauya guys that Christmas yakanyangadza even vamwe vanhu vakazouya zvezvandaireva zvokuti kana iri Christmas kwedu vanhu vanoita zvekubika doro for free vanhu takangondomwa kubva kwanhingi kana kwari kwana Tokwe voenda kwana Pongwe voenda kwana Pungu vachingofamba vachitenderera munosvika munodya chikafu ipapo mese munongosvika munofidhiwa ipapo kana iri nyama kana iri chii nekunomwa doro for free
iChristmas. That's what they do. Kwedu vanobika like that. Saka mune muchoziva kutoti kwaNhingi kune doro for free kwaNhingi, and munowana futi ma-invitations kuti muuye kuzomwa doro. Hakuna anobhadhara, mune muchotenderera, and then panorongwa kunzi tiri kutanga nekwaNhingi. Saka panotomuka vanhu makuseni pepe vanonotanga nekwaNhingi, vabva ikoko kunzi next stop tikuti vanenge vakaronga izvozvo kuti ndikwaNhingi kutozopedzisira kwaNhingi. Saka normally kwedu ndokunopedzeserwa, ndopakazouya manje patikatanga uchingenga takavata guys, vanhu vokuti vanhu vachinakirwa. Takatadza kana kusimuka, takagwadzwa sei? Ndakagwadzwa ndichingohwa kunzi vanaona nekwaNhingi aripiko, vanhu vachita ndakangovata. Ndakazokwasamuka kuma7 dzeusiku, pati yakuda kutonichita kuti kumadying ends kuya ndokwayange yakuenda. Ndopandakazomuka. So it's my nini. Even what it go the first thing I go the mention aripi. So akavata mbasi akadero. Pandakazomuka kuti kunda unondisimudza nandiri kwaiskuka. Unondisimudza. Asatombowika kuti ndisingambooni kuti ndevapi zvakanaka. Ndinza wewe umurisa nikirikinako. Totanoda ndichingokoyewa ndida chingoti moroi ndakangodero chingokweya makumbo chinda. Kazi chinda dzokera munovata. Apa ndenyazo hanzi kuwa zvakanaka. Asi panguva iyoyo nditi mwoyo wangu unoda kudzokera kunoona vanhu vachifara, so ndaida ndisingaoni gisi. Ndotongoiti Christmas wangu 26 December, asi ndakagwadzwa. Vanhu vachifara guys, vanhu vachifara, wakakudza uko kati yane chakati, vanhu vachitamba. Ndakangogara ndikadero. Jesu kuti spirit yangu I want to enjoy when vamwe, asi I cannot. Kana mama indanovata kana kakuti ndanovata, usamuka ndanozokurodza kuti kechiti ndanovata, semuka zvako upesanza makumbo ako uinde, nekuti vakazokudzokera futi vanokusvodedza. Ndakasimuka ndikadzokera kunovata, ndakasimuka 26 wakapera ndakangovata. Ndakagwadzwa. Apa paChristmas ekumushanonakidza anonakidza asingamboiti. Saka ndothingi ndoti my holiday twandoremember ini kuti twakaitika twakadiro. Yeah, saka ikaimboona kuti ndokwanisa kueda here. Let's see. Mbonzwa hangu 1 or 2 people. 1 or 2 people. Guys, hapana chinhu chonyangadza sekuti kana tomboti musi weChristmas wotanga hwamudumbu musi weChristmas. Unokoniwa kana kutoningirinaka, unotosora ukavata pamba. Ndo zvimwe zvinhu zvekuti zvinonyangadza asingamboiti. Akandimboridza kasong timboona. Anzi handina kuona notification. Pakangosvika 2 minutes pasina pinda ndobva ndata log out. Mwanyama njera zvisei. Reka ndone 2 minutes then ndobva ndalog out. Tobatana mangwana. Mazuva tiri kushanda Facebook neku it depends maybe. Because guys, zvambotaura kuti kunoshanda paChristmas. Christmas here. Kunoshanda paChristmas. Kuendwe off. I believe in Christmas. Peace, guys. Chihele chimbobira mbotanga namboenda this one. Chipolopolo zviri sei? Vari kufriza. Kune vari kufriza zviri sei? Musha zviri sei? Tiribo kuri sei ikoko? Hakuna kuribo. Ndimi vanonzi aniko ndebvunza nezuro kuti mozivana namagaya asingakasheni. Yeah, ndinchipo magaya. Kuri sei? Hello.
kuri Kuri sei? bo. I don't know why Kuri sei ko. mukuriza. Kuri bo amene ikoko. Kuri bo. I think in network yangu. But mune twakamboitika I here think in network paChristmas yangu. kana paNew Year. Mune twakamboitika here paChristmas Handina kana twakamboitika. No, handina yeah. twakamboitika nangoda kupinda mubox nhasi. Kana ndafara kuzokuonai manje. Uyo magaya ashinga creation abva kumhoresai. Ndazoona. Yes, magaya shinga creation hama yangu. Aiwa ndafara ndakuonai now manje. Ndafara new face. Now ndazoconvince kuti hamusi 1%. Ndefunga muri 1% kaini. Aiwa. No, hama yangu badini. Ihama yenyu. Chipo magaya ndakamboona rekera yenyu but ndashout kuti who is this person? Chipo magaya chipungu ndimi car is different. Chipo magaya. Right, ndabva ndaiona ndaenda kuFacebook ndakuonai. Yes, ndakakusenderai request. ndatoenda kunoi accept. Okay. All right. Bye. Thank you. Bye. Right. Manjenjenje ida. Chielele rambe muri papo boss ndakumbira favor from you yekuita judge rambe muri papo. Manjenjenje sei. Ndiri hapo. Hapo. Zviri sei? Ndiri makurukota zvenai. Mirai ndipoze toni. Kuri sei ikoko? Peti zvemakurukoto. Makurukoto iyi? Espeakers. Meni bandaridza kuti. Reminder zvanga zvapera. Muda unotombonya. Izo. Sipika rakauya nemuseredzero. Chitsva chiri muruoko. Aiwa, chitsva changu here, chitsva chiri chati eke zvenyu. Chitsva chiri muruoko. Chitsva chiri palive. Awa, chitsva chiri palive. Kana maybe kana chakuzosakana ndo pandichachiti kana but ndichati yes zvenyu. Kuchine chiti kuFacebook, choti kuYouTube, choti kuFacebook, choti kuYouTube. Chotimo mumba. Chobva chatimo mumba. No, mumba play. Ndinenge ndichitoita zvimwe zvinhu zvangu ndichipedza malive ndobva ndatanga kuita zvimwe. Ndichingotanga kuti mutuktok inonzi chituktok inonzi chi? Handisati ndanyatsa kuiga. I think TikTok ndoda kuiita ndine mabrothers angu. I don't know why but I just feel like ndoda kuiita nemabrothers. Aiwa, ndiri kuti kama unokwira munonzi moi mababa vanopopota. Mutukutuku. Ndakasarashirwa pashi. Iwe chii tukutuku ndakazama kunyatsofunga chii? Munoenda paGoogle monyera kuti TUK ndo tuktuk iyoyo. All right. Asi madiscreebro aitanyakafunga tasingoro. Aiwa, zvandichaita kamwe. No, chakaita kunge chingoro though. Mwe musi pa pane ane zuro kandanyatsoifungidzisa ndikati chari kutaura kuti hanzi raisi ravo raita kunge richadonha chisimbi uye ndikati asi kuti chingoro. Ndichadaiwo so musi wandichabuda handinyanyi kuda buda ndanyashanga ari kunoku ndiye handiaimboita simba rekuti ndibude naye ina handifariri zvokufamba so musi wachaita sei excuse me musi wandichabuda ndichatora picture ndomboisa thumbnail ine tuktuk
ndoda kuitora picture front nekumashure nekumasides ndoisa pathumbnail tuk yachoni. I think kunatsa kuiziva tuk because yamunoona paGoogle ka is different neyandoshandisa kunoku. All right. Can't wait to see that. We can't wait then. Kana ndabuda zvokubuda zvinondinetsa kaini nandi zvinondinetsa. We can't wait to see it. Chimbotiudzai makaita pauyu hanzi rickshaw handichiziva hanzi rickshaw kind of. Da kutochitsvaga chinonzi chirickshaw chacho. Chimboti mune madrama here to kana mabuda mbondimhoresa hangu. Rickshaw. Nachida kutongokumhoresa nemenda kusuwa. Ndaita kufunga kuti mazano muri kupi ko rickshaw. Kunzwa nekuona zvimunya. Yeah, izvi kind of yes. Vana But hapana kind of oh guys, ka rickshaw aka takambokakwira kuni kune city mongoza Mozwa city yakaenda Alex yokupati yaya vanako ka rickshaw akaka patakaona pekutanga guys achakudze tatatiza nana Alex tatatiza kumakotaka imi takakapira ka rickshaw aka tunenga utututu kariko, but it was funny. Tikafunga kuti chakatsemura tiri 3 but kanodai also kari kuno kuturi different from you. Ndichakuyekerai ndichati regai ndigotora picture. Wodoyekera tidoona. Wodoyekera tidoona. Kanditi tuk tuone apa kuti inobuda here. Tuk matuk anozobudisa panapa akati nakeiwozve. Anozobudisa modified. Vanobudisa chaiwa munoona kuBangkok ayaya asiri ari kuno kumamisha. Esa ndiri kuona panapa akanaka. Kuna hakutorina iyi yakadai iyi yemasaladi. Tuk in Mukdahan timboona in Mukdahan. Tuna chingoro. Right. Chingore chana bodoro puti bodoro zai bodoro keke bodoro. Each, but imagine it was saying senge each. Mochione here. Oh, but ndichachisa pathumbnail zvangu. Icho. Who is she? Ndozvachakaita ichocho. Akuroverei. Ndiani zvari kurwa? Arohwa nemubhunu. Yesu, vari kurovanira nezvi. Icho zvachikaita. Okay. Uyu ndigoisa pathumbnail. Akasiyana matukutuku achoni. But otherwise, regai mbona ndokwanisa kuedit the last person 1 hour ndobva ndaloga out. Kawani kasvema. Bye. Manje karova katiza. Iribo. Thanks. Magaya shinga creation. Magaya shinga creation. Is what? The volume show no say. Magashika creation anozvinakitirirwa. Chamba gaspika kanyuani ka. Unoona musika wapi kazviona. Gaspika kanyuani ka neka dance kanyuani ka kumbi dance. Ako. Ka kumbi dance. Ako izwe. Disappear. Kumbana ba disappear. Kudai
disappear. Oh, I disappear. Confidence. Guys, remember. Chambopemberera kaspika kawo, kaspika ketukutuku. Yes, tukutuku speaker zvokwadi because speaker. Ndakutono katsvaga mangwana kutauni. I want a tuk-tuk speaker mangwana. ndinokanyoresa sei kaitofanira kunzi tukutuku speaker unokanisa kastika kakanaka kastika kanongonamirwa so. Yes, ndoda kutonotsvaga matondifungisa da kutokaita kuti tukutuku speaker pane dembo chatokaona kanzi tukutuku speaker tukutuku. Yeah, guys, I think ndichazvazoannounce kuti izvoni tiri kuyasoita uyu rini, but I think it's certain kuti maybe musi wa19 ndo pachaita competition saka ndosara nemukusera nditi 19 is okay. Amukushanyira kasadza nehaifirizi beef nerap. takarisuwa mudero guys, inda muchirwadzisa mwoyo wangu. Aiwa iri rakatozara iri rasara rari paimbwa rinenge rasara ndakutokudropai drop kachikoranga dance mbichana katukutuku ngakamborera mbichana katukutuku speaker ibe sika ayo Damatai. Yeah, mukarise chipo hama yangu hapo. Hama yangu iri chipo hapo. I'm comment section. Machambasa. Alright, yeah. Happy Sunday. Happy Sunday. Thank you, tuk-tuk. Nakuchaka ka tuk-tuk kangu. You see it very soon. Alright, no problem. And umapana ko kari umota chero ndiri mu town achano ndine handbag nene ka tuk-tuk speaker even in town. Bonya komutisona mune mtundu wakatukutuku kenyu. Aiwa, chero ndiri mu garden ndendo ndaka tuk-tuk kangu. Bye. Bye, good night. Say hi to Nyasha. Missing her too much, Wasu. Taita. Me too. I'm in Bangkok now. Oh, missing Taita too much. No problem. Thank you. Binzai then. All right. Katleko, I'm seeing you, but let me add Chira Miragdara Katleko. Wait. All right. Chira said it's not good. Chira, Magafitwana, is why you share. Anyway, up. Zirisei wangu. Oh, guys, I didn't think that was when they said that guys. Oh. At least mimi nemazino ekuritsenga sadza racho indajika nhasi ndatomboti regai ndipe muporiji nditombobika riri nopi handisi kugona kudya anything. Skana achiri kurwadza here mazino. Achiri kurwadza, ari kutoda kunobvisiwa 2 more and I think there is another one, a third one that needs to be removed. Sorry. Sorry. Ndakuisirapo number dzangu mucomment section shero. Handakuiona ini. Aiwa ndisenderei muri paInstagram kana pauyu. Pachi Instagram no. Facebook. Yes. Munonondisendera muchera ndishare.
Yeah, I sent you a message. I sent you a message. You go on your mail. That I sent, I think Maxeni Jaiwo, if I'm not mistaken. Pai. Per messenger. Messenger. Unless ichida no kana usiri like musiri friend inotonda kuma request kuseri vanotobozvione. Oh, that's why maybe because I sent you a message, Maxeni. Ndichitokuisira phone number yangu kuti tichate ku WhatsApp. Because I only saw live yako pawakandimenshena. Ndazoiona yaachimunya. So ndazongoti rega ndikuisire message ku messenger. Masenda kupi mimi? Masenda kushema TV kwa uchi. Andina chandikuoneni. Ndasenda kushema TV. Pane mashema tuga. Ipi yacho ni TV. In alright, send a message kwakanzi Shiro Nchipomanjira. Now account yangu iyo. All right. Oh, ndasenda pa wakapfeka flag yeZimbabwe. Even kuflag yeZimbabwe wachona kuna ma message apinda wana sikuioneni. Mimi tuone futi. Ndoko ndikutarira. Nasi tingani? Nasi Sunday. How do you spell Manjera? MANZ iyo. This one MANZVERA. All right. Ndisina kuioneni nasi. Sunday. Oh, yakanzi chihenele iyo ndaiona ndaiona ipapo ndaiona. Iri kutonditi no results found. Yechi page rangu inini rakanzi Shiro Nchipomanjira. Ranga rakunditi page not found. matondishaiwa. Unless if I spelled Sharon wrong. Inini zvangu Shero. Ndiri pamadrugs saka brain zangu. Kana wazoiona it's fine. Aiwa ndaiona ndoiyekera ndozotora inonetsa kuita copy ndoitora neimwe yachoni. It's fine. Nomanje mokwasa kutaura here mazino achirwadza. Ndezvarini? I think muswa 19. Which is 2 weeks from today. I think I'll be fine by then. Ndendapora. Still zvigagairwa. Achera anongoshama muromo chero achirwadziwa anongoshama muromo chete. Muswa 19. Chega tiko kana zvanetsesa kateta kuti 1 mukadzi 1 murume kana zvanetsesesa. No, it's fine. It's fine. I think I'll be fine by then. Rinenge ratopora by then. Mama wanchazovabvisa later on, not now. All right. Otherwise, nasi mamuchikwanisa kutaura nyaya here. Kwa mukutogwadziwa. Nasi ndine kadiki kandakamboitawo imwe Christmas also. Inini moms vayaduka vaiva nesystem yayo yekuti inini nemunin'ina wangu vaititengera hembe dzakafanana paChristmas. Dziya dzaitonoitwa labor kunana Edgars kana kunana Haddon and Sly and whatever. Saka takatengerwa these white dresses nemunin'ina wangu. Then ininoona kufarisawo tineka kufarisawo so. Tapfekedzwa kamakuseni zviya zvekuti Christmas day maitomuka mogezeswa mopfekedzwa hembe dzenyu dzeChristmas. Ndapfekedzwa dress white nemunin'ina wangu Shero ndafarisa and Christmas day unfortunately kwakabva kwanaya. Saka later on mvura yandobva yanyarara ndobva tanzi endai munotamba panze. Shero ndakanodonhera mumadhaka face first mumadhaka nehembe yewhite. Apa vaenzi havasati vasvika tacheneserwawo kuti Zvinoita satani vaenzi vavo vanobva vasvika pagedhi wakadero. apa vakabva varidza gedhi
were not, we were from an up class family. No, we were from a middle class family. Saka avaenzi vaitova from an up class family of side of our family. Vaya vanonzi ndova nemari dzavo, you know. Apa moms yapfekedzawo kuti vana vavo waniko yamushava vapinda zvavo mumadhaka. Guys, labor yese kupinda mumadhaka here guys. Kare zviri original. Guys. Apa Franci yese brown. Iko kungwarisa kwacho zvekuti ndimboziva zvedhiresi rangu spidi kugeti kwehama dzangu spidi nedhiresi rizere madhaka. Guys, ndinoda kuzama kupikita ende ndiri kupikita izvozvo mbapaa kutoflya already mugotsi umu. By the time yandakazoonekwa namai vangu zvanga zvatova too late. Ndatoonekwa kudhara nevaenzi ndizere madhaka. Vachindipopotera kuti vandirove manje zvazvisingaiti because pane paita vaenzi saka urove mwana kapane vaenzi because vaitova vanyarikani vanhu vakuru vemufemi. Takashautwa munongozwe. Tikati iyoyo ndapedza same day iroro ndofunga musi iwoyo zvainditsvaga chete zvaitondishura kutoti mai vangu vandirova. Hamuna kuvambundira nemadhaka enyu iwayo? Handina kudi kunova kota vari kurava ndofunga vakatondinzvenga zviya zvekutoti kampengo aka kane madhaka kari kuenda spidi kwaenzi. Saka ndakazoti papai moms andinoziva kuti Christmas kwairostiwa chicken bika vabikwa nemameat pie yadzadzwa zidhishi. Saka inini nekufarisa manje ndabva ndaenda pana mama vavhura oven chicken iri pai iri muoven ndobva vati vavhura oven yavo vari kutoda kushandura huku yavo ndobva ndavati ndadona ndobva zvikanzi chii ndikati indiri kuda iyo pisi yenyama yenchinongedzera chidya maiwe zvikanzi uri kuda ipi pisi ndikati iyo zvikanzi ipi yacho nyatsonongedzera ndobva ndati iyo ndichinongedzera chidya ino handina kuiridha situation abva vagara vane chigumbu chedhiresi vakasvibisa abva ndakuenda kuita musikanzwa yandisingamboiti mamwe mazuva ese ndokubva mama vatora foku nebanga ndobva vacheka chidya chehuku chandanga ndanongedzera zvikanzi ndoye wati uri kuda mwanangu ndikati ndobva vanditi ndipe ruoko rwako ndobva ndavapa usitupidi ndobva ndavapa ruoko ndobva vatora chidya chiya chehuku chiri kupisa chiri kubuda mombe ndobva vandipfupatisa munhu performing ndakuti mama yopisa zvikadzati odiwa tori kuita
watiri kuida saka iyo ndakuti ruoko ndorudzora sei vakangobata tiri kutsva nechitya chehuku handina kumbozoidya huku iyo kufarisa chaiko kusingabwiti ndabva ikoko kuhuku manje ndapora yekuhuku ndabva ndaenda pakicheni ndaona musina munhu mukicheni. Christmas iyo ndofunga yaitondishurira chete kuti ndiroho. Ndapinda mukicheni ini check masettings 0 munhu, vanhu vari panze, vamwe vari musitting room, vamwe vari paipai mheno ikokoko. Ini check settings, tarire dishi remapai. Ndakawanikidzwa ruoko ruchinhoka pai namai vangu. Ndichimapai zvo. And I think mom zenyu wanga kutozvora kuti aiwa there is a spirit of Christmas iri kutengera muno mumba. I'm praying I'm not kurohwa guys. Shero mai vangu vaiva nesystem yekuti zvese izvi vari kuzvichengeta mumwoyo ka. Takazoti vaenzi vaenda, shero ndakarohwa. Unorohwa uchiverengerwa kuti 1 ndakugezesa makuseni, ukanotambira mumadhaka, ukasvibisa hembe yandakabvisira mari yangu 3 months labor kuEdgars, ukaisvibisa, wazotamba Christmas, vaenzi vazosara vosvika usisina hembe yeChristmas, waakuita kunge mwana asingadikanwi pano. 2 wauya ukati kumbira nyama, iwewe wakatanga rini kuti kumbira nyama? Ndiyo ndakatamba nachikoka ruoko. Mweya weChristmas zvaunoita. Akati 3 ndakuwanikidza uchiba mapai. Ndakaroverwa zvivi zvangu muchiwoyo, chero zvichiverengwa 1 by 1. Aiwa no. Izi ndingofunga kuti musiwo makatanga ngoda kutoda kunoudza mai vangu kuda nyama, ndakuvaratidza vavaenzi pano. Kuratidza vaenzi kuti isu pano tinoita zvatinoda. Toda nyama iyo kozi iyo apa vekukamani vachiona hava vakagara. Sheroka isi taiva nemadhirama. Baya pane imwe sista yangu, sisi vangu vahombe vakainzwa nyaya vachandirova. Sisi vangu manje yakambozviita imwe Christmas, pabikwa dishi remafetku. Iyo nyaya yekukara zvino kuita kunge chikafu usati wakambochiona. Pabikwa rinozi dishi, wazoona madzidishi aya mazihomba aya esimbi aya ekuZimbabwe ikangwa aya. Pabikwa rinozi dishi remafetku, mai mwana unzi vanhu pavachazomwa tea. Mama ndobva vawana shasha iri kuba mafetku. Sisi vangu ivavo vahombe. Shero ndati mama vakangonotora zijamu, kwete shamu, zijamu panze. Ndobva vauya vakagadzika shamu yavo apa. Ndati izvezvi gara ndoda kuti uadye ese mafetikuku ari mudishi umu kusvikira apera kuti tsvai. Ukasamapedza chete uzive kuti shamu iyi yakakumbira. Sheroka fetikuku unoridya kairi katatu chifo haridziki. Apa mafetikuku akudhara aiita mafuta, so mukati kuti waiti ukarisvina so raidonha mafuta.
apa riri ziguruka. Riri ziguru rakaita segwinya. Ndati vakarohwa musi iwoyo. Sisi apa mama vaivabika kamafeti kukaya, then vomatosa mushuga. Saka uchati cooking oil, ugoti kurohwa moyo neshuga iya iri kunze kwefeti. Vakasadhoka bhotaka vashiki. Zvekuba zvonaka. Vakadya rekutatu, rechitu, rechi3 rikaramba rikati rinonyepa. Vakarohwa musi waKrismasi. Christmas so nangwadziziva kuti ndakazoa Christmas vaizondiregerera, asi kumwe kwese uku hawa ingoona mbama yagara chero payagara chero mbama kana kuti bhutsu chero chero chavakanhonga mangu anga asinga kurova nezvinhu kunonga kana kuti chiyangwa mangu hawa iti yes nebhutsu either bhutsu kungokuti pa nebhutsu kana this one ende vaikurova chero ka pa usingafungiri. zvinonono kuti isusu moms manje yeiita sei ende kanhu ikaka koinda kutokaitawo kuvana vangu. Moms yaiva nesystem yekuti endanozvitsvagira wega shamu yaunoona yakakodzera zvivi zvako zvawaita. Isusu manje nekune stupid taibva tanotsvaga kashamu katokotoko kekutiwozve ningorohwawo imwe iyai. Vaibva vati okay ndo yawagaya manje. Worse of it istaiva kumayard gate raigara rakakiyiwa kwekutizira hapana. Ende mai vangu vaitokudza kuti haumhanyi ukandisiya iwe, hautombomhanyi ukandisiya. Saka vaibva vati okay iwe wauya nekako aka kashamanti inda kuchinotora yangu yandinoona yakafanira kuti urohwe nayo. Mai mwana wainoigirwa rinozijamu ende vagokudza kuti kusvikira dzapera shamu idzodzo dziri 2 handikuregi. Ende mai vangu vanga vasingakurovi everyday. Vainyatsokukutarisa zvako uchiita zvivi zvako vachikuverengera mumwoyo mavo. And taiva 4 girls vainyatsoziva kuti ningi aita chakati musi wakati, ningi aita chakati musi wakati. Musi wavanokubata vanokuverengera zvivi zvako zvese nezvawakakanganwa vachikurovera izvozvo. Ndoyo yava game yamai vangu iyoyo. Zvino inini ndakatozotorawo ruoko rwamai vangu ndozvandakuitawo veduwo vana. Ndokuverengera zvangu ndichikuona zvangu utoita nezvechi. Sorry havo. Musadero guys. Don't do that. Apa manje iwe nywane wamasalad times chokupfura imimika. Samuzvifambisa sei? Chero nini vanotondiziva. And fortunately for them, inini vana vedu vese vari kuZimu. Inini ndini mama vanoziva kuti ava mama vanorova. Zvekuti last year December pandakaenda kumusha ndakasvika hameno vainzi vafeira here kana kuti vainzi vaita sei hameno zvavanga vaita. Munyama wavo ndandakabata tauro nyoro, kwaipisa kuZimbabwe. Kana ndakabata tauro nyoro ndichizvipukuta ziya. Rakavarova tauro iro. Nanhasi vanogara vachiitaura nyaya yekuti mama vakatirova netauro nyoro. Vanga vafoira zvavo vaita madambi. Vaita havo kutamba zvavo kuchikoro mai mwana. Vese veri 2. Ndikati makajaidzwa stereki. Bhure netauro nyoro. Ende ndotokudza same statement raitaurwa namai angu. Haumhanyi ukanditiza inini. Haundisii nhema dzako. Uchadzoka zvako pamba. Ende ukaona kuti ndakumhanyisa ndikaneta, usarara pano. Tsvaga kwekunovata. Handongochitiza. Gara watiza ubva waendera ati usadzoka pano. Because uchidzoka ndakakumirira nezvivi zvako. Mukutaura yandifungisa mwana mai guru wangu mweso. Angangori vangangori soft spot naye because akakura asinganyatsohwa zvakanaka. Zvezvokuti bwapukira hwake anga asingangori angogara anga neproblem yemaziso. Saka zvavaizoita manje izvo zvokumoti vaimuita last born ka aiti kana akatanga kuchema ka aitinangidze mwana mai guru wangu aichema kubva makuseri tichitanga kunosunga mombe.
oenda mugomo achichema kwete kuchema kuti hiika aiwa aichema zvaidana mapurazi ose ende vanhu vanga kutokuziva kuti Sairini yakanga tigopinda mumunda ariko achichema tigondokavira tigobuda ariko achichema vanhu vakutanga unofudza achichema chete kana anyara manje hamiri kuti aindova kuti up to now inoda kutombozomufudza kuti waizondova ndepi nekuti vanhu vairya sadza mamusingamuoni mona maiguru angu iyeyo aripo mumwe musi wairememba wakabva makuseni achichema ari mugomo tichiita maungiro avanhu vakapedza mai ake vakadasida kukusha kadzi wakajaidzwa iwe ndobva atiza mai mwana tikarya sadza remasikati haana kuuya kuzorya zvikanzi hatimudani vachimufikisa kuti vanhu kudzokera kunosakura kumunheu kuya kunotsakura manheru tinoti kumunheu kana kuwanikwa kuti uri zvikanzi chamuona achadzoka nezhara hame kuti wairya mambigidi here mugomo kuti wairyei kana kuwanikwa ndotorevesa hana kana kudzoka kusvika usiku takasvika tikurya sadza rausiku kusvika vana baba manje vana baba vabongubva kuti ko mwana waiteipi wangacheva mugomo wazouya here zvanzi hana kuuya ndobva vatanga kudai vanhu kuri kuchitanga kumutsvaka manje kuti uripi svika kuda uri mwana enyoka mugomo andikanga rinyayoyo avo vanhu kwakutora zvibani zvokwadizve nitochi akapefoma amunozati akapaya aiva mudura and that's the last place yamunotsvaga akandobatwa nehopa ari mudura mai mwana arima akadai zvake apa dura rero lucky enough haana kuzopinda muzvikati kati hanimozama kuna madura ekuti unovhura dhoo woti wotachihuni wopindemo mozonopinda mukati zvekuti unonopinda mumabhako dai saka dura ravo paraiva manjika ranga riri kwakaita kunegutiza nemwena yenyoka saka nditorememba nemwe nyoka ikati zvowanwa yachera ichipinda nekuzasi kuseruku vanga vasina kuzviona lucky enough uke hana kutoonekwa ipapo nokuti dzinochera zuva rese akasora nezhara akabva mugomo ndonga akatasana kuti vanhu vese vaenda kuchira munhu manje pamba ndokubva anotora makika akanimatatiza kumatisa kobva akiya noti akazvifambisa sei kwakuzvikira mudura imomo kuti hakuna nombozviona kuti dura radi chihuri chabviswa kwabva akiya neuyu ningirikini zviya zvikii zvitokotoko zviya zvechikii chaicha chemusoro chacha ndokuiya how she did it I don't know ndobva apinda nokunyamya kwakundovata angari musikana musikana ndobva chii aiwa ngatsvage mwana baba vangu ndokati ngatsvage mwana kuvanhu kwakutora madhochi vanhu vakati naiwekerewa tatorangusaka naiwekerewa vanhu vakaenda mumaiche mari kushayikwa vakasvika waindepi zvikaziko pasi pemubhedha vanhu kutasa pasi pemubhedha kana vanhu kutasa berevere paipa vakasiya vanhu vakaenda kuorchard vanhu vakati maiguru vangu vakatanga kuti tachamuturoverei ndandazvasa kumurova vakanga vamurova one bama inondo yakakosta zuva rese vagotanga kukunguruka maiguru vangu nedhiramaka vagotanga kukunguruka vachichema chakati chamurovera akapefoma zvikanzi manje zvazvakuitika vanhu vanga kuchiakisa manje kuti imi mwana yedu kangu mwanga akati tasa muchazvionera nokuchinja chazvionera kati kangu mwana akati tasa muchazvionera makumurove mucho sati hanyatsi kuva zvakanaka anga neproblem mune mazisako aita saka season iyoyo anga neallenji saka season iyoyo zvikanzi kwaizvozvi kwakwezvemazaka achatooni kuzodero zvakuzvemazokeizvo achatooni iye wakavata ari mudura mai mwana kusvika akatazoonekwa kuma11 dzeusiku vanhu vanzonza vakangoti ngatitasei mudura ndobva vakazomona arimo akatovata akadai akatovata zvake havana kuzombomurova futi arimo mudura vakamutusa dzoka pane akati oraiti handidzoki akavata angakavata mudura mberi madura ekumushaka rerisiri pedo nepapaka motopofamba kutodarika munda mozodzoka kumadura acho iwayo ndokwaanga ari zvake hana kana mbotya ndakamuta nezvivindini abangari kwaisiku aiwa akapefoma she performed. I'm not lying to you but anyway airibo tozobatana ganimboisa kupedzisira amira kudhara anonzani katleko alright Shero. Alright. Bye bye dear. Ndozotaura newe kuseri. Alright. Ngandise katleke. Katleke usirisa kupulera song yo. Umbo bvaka hope bichana. Ndiwa kupesira wanhasi.
Katlego wakafitwa ne-this song. Muri sei Katlego? Ndiribo, muri sei? Tiribo unonzi Katlego or Katlego? Katlego. Oh, Katlego. Andikati ndonde kuti Katlego. Otherwise indakuroka kudai. Ndandiri busy singaiti. Ndosaka ndakabwenda ndikaenda. Ma? Ungone ma-exams? Ma-exams plus project. Oh, wakapedza here manje? Takapedza. Saka pauri kupi uchiri kuchikoro kana ukaenda kumba? Nungo ndine nungo. Ndikaenda kumba mangwana, I guess. Mangwana, yeah. Oh, wasuwa kumba? Man, ndasuwa mama. Saka manje kuri sei nekuchikoro kumba kwenyu? It's kuna mama is 30 minutes drive from here. Kuna daddy is 2 hours. Saka umboda mbonoona mama manje? Ndikuenda pasoro apa padhuze. So apa munoita sei? Unenge wakutoenda kurengi kunotsvaga mabhazi kana kuti unodhiraivha wega? Ndikunokwira mabhazi. Wari kufamba zvawo? Oh, that's nice. Otherwise makazopedzerana here nawo ichi chakazoitika pepe? Yakazopera here nyaya? Makazogadzirisana? Kugadzirisana tatisingambogadzirisani. Like aiuya kuzondibatsira project but ndakazomubloga. Pane zvakazoitika. Chakaitika futi? Saka wakafuta kubatsirwa project makazoblokana? Aiwa, kuti like for that day he had to help me. Vazoenda but anga achindinetsa like please give me another chance, please let's do this, what not, vara. Vanonyepa handiti vanhu kuti munotiziva kuti unonyepa. Vaita sei? Hatutye Mwari. Saka ndobadi. Saka akazocontinue ataitaura like would still talk. Iye aiti like nyaya yekuti like takambodanana tiite mafriends futi hazviite chichi. It can't. Tingodzokerana ka1 hey what not achinyeba. Neniwo ndichimbo like I was like ndichida kuconsider nyaya yacho yaitaura nezvayo. Vanangosiyana naye until one day vandadaidzwa nahomeboy. Pana homeboy wangu so like wekumusha wekuZimbabwe. He's doing masters in face wachona. Ifriend yangu. But like ukaona like zvawaita nezuro naAlexio. Wakaona comment yangu nditi makuwa chichi. Takadaro tinonyeya zvokuti. Anofarira makuwa like we can talk from kutaura nhasi totopedza mangwana toti kana na10 chaidzo. Saka kandidaidza friend yangu yakuno chichi racho ndandichitorwara. But like ndofunga akatadza kundiudza kuti ona zvikuita munhu wako chichi. Akaona status yesomeone akaisa like vari musikana vari wese nemukomana. Ndobva ndakazoti pakadai ndotobloka ndina basa nazvo. Then I blocked. Akangokuratidza status yeche chete. Saka kana kuti akakuudza. Shamwari yangu. Akangonditi akangoisa status vati nezuro achona tinyeya like akandibvunza unoziva musikana anonzi Ningera no. She's doing level yakandikati handimuzivi. Nezuro hanzi ipapo pakandipa foni vanditi hauzive musikana uyo vandati
kungoti like I always suspected kuti musikana uyu chichichi kungoti ndichikamukomana kaye kanonyepa yo hai munhu anonyepa like anonyepa kana musikana wacho anditomunzwira kamune kane kanonyepa kaye saka iye atozera kuti wakaona profile picture iyoyo yemusikana uyu ndakabva ndatomu like ndakatora picture yaye yabva ndamupa iye mukomana wacho ndabva ndati like I like don't ever talk to me again ndatomubloga bva ndamubloga paapo bva ndaenda kufacebook bva ndamubloga bva ndakanga wamubloga like kumacalls bva afona ndipo pandakakata ndanditori nefriend yangu akatononoka kuenda kumba that day bva ndatokata bva ndamubloga ipapo and that was it. Hana uzomboya achiti nda kukubatsira futi project ndatapedza iye anga akumba indani chiri muchikoro cause tatasara like we had to remain for my presentation chichi after presentation like project yacho nawakorektiwa the thesis waifanira kunocorrect ozosubmit saka vanhu vangaenda kudhara next semester muonane here kana tatopedza tinoonana handiti tinototamba sport wine tinotoonana pano patakamboburana zvokuti like ndandisingatombomutaudzi ikoko like kutraining ndaingonyarara hangu toti akabvunza question ndaingotarisa kumwe side vamwe votomudaira chichichichi ndandisina basa abazondisendera message achiti he's quitting sport vatati hameno handizvokwako izvozvo tinonyepa tu anobva anzwisa tsitsi vanhu vari soft avo vanonzwisa tsitsi vanhu vari dangerous wakada kuita nyarariyo saka ndakamuudza shakarika babai kuyo sport yamunoita yakaita sei iwewe munoita sport yakaita sei like hockey here kana kuti chii No, we play volleyball. In my real sport, ndotamba netball, but I can play anything actually. Football, volleyball, chichi, athletics, I can run. Like, I love sports. No, second, like sport. Yeah? Yeah, not a sport yacho. Volleyball. Oh, saka mune makuzosangana kuvolleyball mese. Saka akakwita then uita sei? Chi? Akakwita sport yake then uita sei manje? Hanzi ndakukwita because of you. Aipenga zvekuti akazoita 3 days achiuya like he wasn't in the mood achingomirapo todzokera handisina basa nazvo ndikati ndikangoribata bhora chete ndikaspika ndomurowa like ndaizomunya nefriend yangu katlekona kusipaikira kunoyoni kukati akutagara ndisina power like handina friend yangu ndibukirunobvanitora bheki kuenda kuhigh school vasazindatenda kumutara ndomusipakira kumeso ndomuti panaro kudzosera zvawaiita sei kudzosera waiita sei aisandidzosera how wanditi waimuruva naro kumeso kuchipa unota nyobvo wobva muti pa urora kumeso kwai kudzoserawo the same thing waizoita sei mani hapana nende I'm always awake kuground chichi futi aisambozi bhora akamira ake nekuti akakamira asiri kuita anything so waida kumudhozora naro manje bhora iroro saka ndakataura nefriend yangu iye handiri kuti homboya ndiri kuti he's doing masters ndakamuti iwewe next semester ndiri kutora tidaenda kutraining ndiri kumbira kuti usipaike bhora umurove kumeso like mino kuti adona akaramba zvikanzi anozoona kuti wandituma nekuti ndikamurova kandichazoseka ndichatomuseka
guys, unanoita revenge yekurova profesa. Eka. Anozvirwadzisa munhu Ndopaakabva anida kutozivasikana zvake tsitsi like vakawanda like takawanda ipapo ndongoti ina handichisipo vakawanda vasikana like munhu wachona imi mukamuona munoti ari kunyepero kamushurugwi kusaka manga muri vangani manje ipapo like pachikoro tatiri 3 then there's the other one who, like that girl was in gaps because ndakangoona nepabio zvesve zvekuti like panenge paine munhu anenge achireacta zvesve toti kufacebook like posta hedi kana love chichiwotoona reaction yelove andonoti kuenda kuprofile yemusikana ndikuona pabio cover photo ndiye pane mukomana chichichi ndikati saka he's everywhere, that guy he's everywhere kwese nepamaprofile picture kuti like I have to put myself first, I have to like because ndikagara nemunhu akadaro ndisingazvirespect but asakanga asinganyare aizoenda kunopostiwa achitongofuti katlego ndongokudawo zvakadero iye achitopostiwa pafacebook like pese pandaimuti like pese pandaimuramba he would come achitonzwisa tsitsi no you can't do this he ndatodzawo nhukumba kuti like tikunotora kuZimbabwe ega munhu kaika inyepa aikutora how achiri student no kutora as in like da kuzorora kuZimbabwe kuti like when iye anga achiri student anga ane mari here yekuroora right now not right now kuti katoti atazopedza chichi don't worry unowana kuda kumasipotsi kune madhudhu ka ndichada ndabho auchadiwe kumasipotsi kuti handichada like handichada aiwa for the meantime maybe unombofanira kumbohira wozozviona pamberi apapo zvinoitika you will be okay tonhu tinonyepa kuti maybe ndiye ega iyeye maybe ndiye ega vana kufanana you never know kupi ndine mafriends anditi tinenge tichitaura chichipapa patori nekamwe like iye atondibosi munhu yandibhosi ngaiti like anotobva kuZimbabwe like anga achindi wachikupimba achindipimba but ane musikana zvesa akatoudza friend yangu kuti like it's not friend yangu achimuti iye friend yangu andiri kuti hombo achitomuti like shamwari siyana akatoita zvekutovaudza kuti pana kana muchida zvekuita uyu siyai vasikana vakawanda chichichi but vangocontinue achingoda kuuya kwandiri manje friend yangu anotondiudza kuti ndozvaataura chichichichi but you friend yako ari taken here ari taken I wish they anga asiri taken atoribvo ari taken hake like nditomufarira sefriend anotondifarira like we are good friends yeah I understand ndonzwisisa don't worry very soon zvinoita mai manje uchasangana nemumwe atori bho tinonyepa tuvanhu unogona kuita lake wosangana nemumwe ari bho unogona kumboteka abreak womboona kuti zvakamira sei uchihila then as time goes on unogona kusangana nemunhu atori bho noziva sure ameno like izvozvo ameno like baby kumasports kwenyu pamune muchinyobhora kuti save apa pane munhu anenge achitokupenyerwa vakomana evolleyball wese mashurugu like ndongoti vakomana vepachikoro panapa wese like mashurugu havaiti munhu anogona kutokusiya achiti ndikuenda kunotenga chikafu ndikuenda iye achienda kune mumwe musikana that's so sad hakuna here vebible study hatutye tumabrother iko kunotambira kure mabrother matsotsi so anotokudyira nemari
kunotinakiza. Tumatsotsi tevanhu. Mabrother ekuchechi tamira kure, tsvaga kure. Yeah. What vanoita sei vanenge vachida mari? Vanotokudyira mari. Mabrother ekuchechi. Kukumbira kuita in the name of God. Ngavaenda handidi. Vanokukumbirai mari kuchechi here kuti tipewo mari kana kuti vanenge vachitibvisai offering mari vari mastudents? No, toti munhu anogara achingouya kurumu kwako ndine nzara, hey ndibatsirewo chakati chakati. Zvese zvekuti like he will become a parasite, ukuona? Kana kutokwereta kuti ndikweretesawo mari yakati chichichi haazodzosi. Anoenda naye. Wozokupimba. Ndeve mabrother vekuchechi. Tumatsotsi. Hapana vanhu hatoribo nyika yakutopera kutoenda kumagumeni. Dai vanhu vatongoripeta munhu wese acho like ananga ana mwari wake totogadzirisa zvinhu zvedu tiende tise kudenga tiande zvakawanda. Aimomira ndichiri pamabrother vari kukumbira chikafu nekusadzosa mari dzenyu. Matsotsi. Zvese pane mumwe akatonditorera wachi ndichotanga level 1 panapa, level 100. Asi ndoda kunoshandisa muchechi what time kana kuti chii? Zvizvo zvokuti munhu anenge achizviita like brother, someone who's caring, anoda kuti muna matemese chichichi. Kana akaona something obva ati ndipo ichi chichi ototora wosara usina. Nanhasi achitori nayo wachi yangu ndotomboitarisa kudai apa yakadhura sei. Kuyuwa izomba asongwambomufarira chingonoti ndipewo zvewachi yangu bheki. No, not kumufarira kuti brother ndomuti ndonyara ndotanga ndichimuti chii kuti can I have my watch back? Mama wangu wakati ndoda watch yangu yandakakupa because ndakapuwa na mama wangu. Unokomudza kuti that watch yamakanditorera iye yandiri first year yakabva kuna mama wangu and my mom is now asking about that watch, saka ndokumbirawo watch yacho. It's been 3 years now. 2017 ndatamuna 2020. Kana kutuma shamwari yako first year kuti ndokumbirawo watch iyoyo iri kudiwa namai vacho. Ndokomusiya vana basa vanhu. Tumatsotsi tewani. Tenda ndiri konde kubatsira kunoclaima watch iyoyo taitonoiclaima. Ndeisvika mene ndikudzesa ndeisvika ndaita ndeisvika ndoti brother ndaigona kuti varimo vachiita zvavanenge vachiita ndoti brother here watch yenyu, where did you buy your watch? Wobva wati kwakati ndoti can I see dangoona nhingirikini yacho ndakungoona kuti yakafanana yakira ndichiita ndoti thank you ndakunodzosera watch yeni yemwana makatora ndototendoka ndoenda vakada kutaura ndoti no this is not your watch makatorera mwana watch ndoenda. Wandifundisa friend yangu pakati ndirowe mukomana Esiketi esisema ndimi nasi mandinakidza zvisingaite yo ndiri bhori seyako ndiri bhori rizi kubatsirana kuclaima watch guys. asi izvozvo ndakutoda zvokupenga mazuva ano cause zvandakuita ndinini kuti munhu ifriend kana chichi ndakutoita zvizvo zvekuti like because I've seen kuti munhu wese akutotora advantage kuti I'm so kind, I'm a nice person. Saka munhu wese, even my friends, chi, that's what they are doing now. Saka ndakutoita nice. No, tukuda wachi. Ndoda kutoikwirira kuBotswana. Vanogara kuDiesel vachi. Tisichema mnatoenda kuBotswana kunotora wachi. Ndotouya ini ndiri kumasaidhi nendakakugadha ka vanobva vachikane miruta uchiti haika apu anditi
serious. Mira ndikuzeza takapfeka tosvika nekera chetekadzibhoza ranga chifungoti kunzi TV ka zvezvihombe saka ndini nemajaketi akanzi shema TV ndobva ndava nemamaiki iwe uruka unenge wakabata chimbezi ndinoti tisina kana kuconnectwa tichinyembera ngori kutora mavhidhiyo akadai nekakamera uchiti ndobva takwasvika pane uyu mufundisi wacho toti wobva watangwa ndiinterviewa ndakapfeka mabhimbo kuratidza kuti yes ndobva ndati are we live Musadarivi. What? Yes, ma'am. We are live. Not yes. One to testing. Broadcasting. What? Yes. So, hello, Pastor. What's your name? Okay. So we wanted you to tell us, where did you buy this watch? Anobvuduka anobukasira kubuditsa wachacho. Sipika ndiye ndakadeyoso. Ndoti where did you buy that? Ngotata kuhandisa akapfeka hudhi akadayoso obva atanga kunyemba uchiyekera. Are you sure? Do you know Katlego? Obvati, who is Katlego? Don't know what who is Katlego. Are you sure you don't know Katlego? What? No, okay. So Katlego is the one who told us that she gave you this. So we want this one right now. The whole of Botswana is watching you live. We have this. I will go pedzira. Police. Then that okay. We are right now. We are dialing Botswana police station. Hello, Katlego ninga tuudza kuti ne unetswana ndotara kuti police. How do you call the police? Akumangara kuti tabata tsimbava. Unoti kwata kuribota legodu motho o nkutsetse wa. Kurama makhabari seboroto no se go bala le se. Ndineti ma earphones. Kutara word by word ngori muhudi uchindiudzira neka earphone ndichiterera neimwe pa phone ndichitaura uchinditi one word ndoti olomohloto. Olomohloto. Roti china iwe. Motho o nkutsetse wachi. Mukutsetse wachi. Motho kuti munhu o nkutsetse akandira. Chinonetsa Chitswana. Tsona chinonetsa ungozi akungomhoresa chete tiri kai. Le kai ri teng. Lona le kai. Ri hona. Brother andinakidza handizona anenge achindibikira obva kutorera zvinhu and azviti apa anenge achitopfimba mamwe mabhebhi newachi yako futi. Mabrother ipapo ndipo zvakaipira sho. Mabrother tikuchechatu especially tunoimba tuyoto kuma-keyboard nema-asha. Especially tuyoku-praise and worship shamwari. Thank you. Unowaziva? Tokarwa tumasutu. Wachi ukobva kachiwoko muhomwe. Tozorera brother. Vachona kuti panapa. Apo vapedza obvoti but ndainakidzwa nevamwe so vaiti lese vakuenda chechi kuyakuyaka vanenge vachange vasingakuzive vakachena zingamboiti but kuma-assignments vanenge vakuenda kuseri voti dibatsiro ka-assignment pamberi pavanotaura newe vandifungisa patachitanga level 100 like taiti tikaenda ku-SU tainyora wainyora kuti unogara muroom ipi chichi munhu wacho noutouya otoshaka kuti ndibrother uyoyo angachinamata nematangi chichi akutotanga kuda kukupfimba achitaura zvinhu zvisina basa chichi taitoti mabrother those people vanomisida dzinenge dzichiitika kuchikoro guys not zvekumwe kumusoro tikungotaura zvekuchikoro zvinoitika but this is
truth zvinenge zvichiitika kuchikoro kazhinji kachoni. That's how they do their things. And unongoda respectwa. They want to be respected. Vanoda ruremekedzo. Kubatirwa birthday. Zviita unongoda kubatirwa birthday. Tonzi ende kupulpit. But three same class, guys. My brother vachikoro mabasa chaiwo. Twakomana twese vachikoro panapa. Kunyanya vakanyarara sizvangosvara zvozvo zvekuti munhu anouya achiita kunge amena meno munhu akanyarara ishi. Inini nandine vamwe bhudhi vangu vakanyarara ivavo apo bhudhi vavo nemwachi bhiya. Unoziva soka ndakazombodhumanisa dzinonzi chi ndakangoenda zvezvelose nemuchinetsana chichichi kubita time musingamboshanyirane kana kuita sei vazomboti uya vandati alright ndikuita se ndikuuya. So ane system wano wanje ini mine asingabvumi kufamba netaxi kana ndiyekwokoka is either over because asingabvumi taxi naitoti dzina ndidi taxi handigoni kufamba nayo kunyepa kamujonika kuti handigoni kufamba netaxi apo kwani pandaenda kapepaya ndasvika paya tatoronyeta pedza pepaya ndibva ndati plani panapa chii ndoda kumbotarisa chi mwadrop mabhodhumu kuti mwadrop mune chii ane time wandifungisa zvinhu ndinoda kumbotarisa chi mwadrop mabhodhumu pandanyepa ndati sha hauna tishu here dana chi enda kutoilet on ndanzimira ndese mandikutorera vatora tishu bebe vandipa vanenatoilet vandadzoka saka vandadzoka manje ndasingada kumudzosera kuti yanonodzosera chi tishu ini ndini vandanovhura wadrop pepaya saka pane kakala kanisina kunzwisisa iwowo muhembe manje vandaisa tishu vandadzokera kugara pasi panyepedza kutora nyaya tinasei vandati unombozoti chi bebi panavhura chi panavhura mwadrop mako mamune disorder mda ndikurongedzere sisi tiri kutaura nyaya tesusu nandikurongedzere ndikanonovhura wadrop iye bhatizoni don't worry chichi hembe dzakamixa chichi mune dzakasviba nedzakachena vandati aiwazve hanti ndiripo here mira iwewo waizomixa sehembe washe basiketi iripo apo zvikanzi chichi bebaya zvenzi nhanzi alright is fine endinondese endonorongedza vandati iwewo chawambondirambidzira pekutanga chii nenharo vanhu vandamhanya speed vandanovhura bebaya ndikudaiso ndikusangana nekatovu kepijama ndikuti kochichi ndikutora dzimwe ndosangana nekabhotomu kacho ndikati kochichi zvikanzi iwe haumbozvi understand ndoti kochii ndabvunza kuti ko ndochiko chandiri kuona panapa izvi anzi unoziva musikani wekubasa takawachatise hembe saka tawachatise hembe zvikanzi takadziendesa kulaundry tese chichichi ndati aiwa kutondononge grade 1 ka zvanzi aihoiwe zvikutotonge zviri weird but chi ndozvakatoitika ona takaendesa hembe kulaundry tese saka yakabva siya hembe dzake vandati iwe saka pahembe dzese kwasara mapijama sei zvikanzi zvokuitawo seweird so chichichi pepa kondazivei munhu atotumira meseji kuna sisi vake zvikanzi so ruo chichichi pane zvaitika watwa ndakati sisachipomazondona manje akaramba ndiriko akaramba kutoramba zvikanzi hembe ndidzimusikane kubasa kwedu tangodzendi takaenda kuwashenji chichichi ndati pahembe iwe ungati zvone hadzisi hembe kaiti mapijama cheta zvikanzi aiwa chichichi pepa atonzwisa tsitsi atobata murume mukuru abata dama kudai so ndakati yo unoda uchida kuseka handinoita hasha nguva dzachidzodzo handingamboda kuti hasha ati riganimusiya akadaro uzokamuitira hasha ka unozopedzera muita zvimwe zvinhu zvokuti zvinomukwadza anamusiya akadaro ndakuenda pepe vanana meseji ndakutozoisirwa meseji pepe zvikanzi sorry chichichini zvawaona muwadrop rati saka sorry ndeyechiyongo chisimbedze friend yako aiwa vanhu vakanyarara ukade kubvunza kuti washing machine yamakanowacha mese iri kupi
Thank you. Vanhu tunonyepa uzvisisishero tunonyepa tinonyepa itoto especially kakanyarara kachinwa doro sarenda guys wait hatikuda kuti vese vanonyeba ka but ka ngatiti ivava vatakasangana navo ndo vakanyeba but da kunzwisa vanhu kuti ngatiti twakanyarara tweseka only 1% ndio tingati varume kwavo but twakanyarara ainyepa zvekuti aigara like ini ndichitanga kudana nemunhu ndotomuudza kuti like ndiri kati like this is what I expect handisi munhu anoda kunyeperwa like rather hurt me with the truth than satisfy me with the lies ukuona kamunhu kaikanyepa kungo ndaikada hangu but apo wani munhu achioneko chimuda sei munhu anenge achikunyeperei kanyepera watitomusoro paside kungoti hake he was abusive like story yamakambotaura sisheme like zvangoda kufanira kamunhu kakamboda kundiuraya kamunhu kacho kakamboitika nei waikuita seiwo zvakwe waizoti nei apa une wakaslima saka ida kuzoma kuita sei tori kadiki ndikatosha kuti ko munhu apa mama wangu ndiri ndega chete mwana wamama ivo vakawanda mumba mavo auda kundiuraya mama osara nani like akatoritarisira kuti mwana wangu akutopedza akura chichichi guys ndakambosangana nazvo ndosaka ndichiti I'm done with boys aiwa chingozvipa break chete hazvidi kuti uwaningirisa washeni yangu nda kudzoka pawasheni yangu iyeyo iwe understand where was this washing machine yavakanoisa washeni vese wadi kumubvunza ipapo pane kwaanoendesa hembe dzake handiti achinowacha ndozvaagara ndase antoita akozvizvo amwe handiti tinobva toita washeni kakutotisa munhu washeni handiti izvozvo handiti ndakadyisa tv ndakawacha guys inini unozachi inini ndakambowacha kumashuro saka kumberi kuna ndawaiziwaizi manje kuti washina handite handite nana kumashuro kundakambowachiswa shamwari kuwachiswa nekuainiswa kubikiswa zvakashuka saka nopambununga uda kumboedza unotoota unetaka waiziwaiza kuti nandoacha ndesei mhepo hembe dziva apo nonge usingazivi manje kuti munhu ari kuendesa here kuwashing machine kana kuti ari kutoendesawo kune washing machine yake inofamba sure ndakawacha mablisters I remember that person ndakaita mablisters yo I had blisters guys ndakawacha kudai unoza jini rinoitisa mamonika blister so apa uri kuwacha kuti uitwe underground kuneutsoblisa ndokusewa aina futi zvaoma kukusewa nyatsa kuchonjoroza kuti mutsiko nyatsa kuda zvakanaka uri kubuda here mupono wakaita kucheka nhunzi kudai never vakaipa kani hatinongozama for love we do hedu zvakawanda wanda kuti nzinde kunzi we are the wife material it depends nelaki rako chokwadi nekuti vanhu twacho tukauti haya but hatingati vese ndo zvavari zvavo but it's like kuti unogona it's like kuti unogona kutika ulese zvimwe but zvimwe zvacho zvinoda kumbonamata sometimes kozi unogona kungosangana nezvimashurugwi ai ndakasangana nazvo zvimashurugwi zvakatedzana kuta kudai unotomboti chii kuta kusangana nazvo zvakaita kutedzana kuti kubva mune chishurugwi kupinda mune chishurugwi futi
kunge munyaradza chiya chitungunyaradza chitonoti hapana pa munhu chaichichi anenge achipedza kamwoyo kako ikako like wabhudhi yekupedzisira bhudhi yekupedzisira wakauya like achori munhu kwaye like we were best friends chichi and he would defend me pamberi pevanhu chichi people used to think we were also defend at the quiet guys. avanazvaandisiva hanzi neuyu ini ndakawacha ndanzi handisi type inororeka nekuti handigoni basa saka ndaida kupuruvha kuti ndororeka. hatoenda kupuruvha chete just kungopuruvha zvakaoma sho todawo kupuruvhisa haigona kusaiza boys wakadzi ndimi mutone dambudziwo manje jesu yeah musati saizi takuseizei papi ishurubles haasi ese mashurubi anonetsa kunyanya tsoni takanyarara deizoha ish tumashurubi nevoisi racho nounotonzwa kuti tsotsi guys, blessing is not yet tsotsi. saurundita mushurugwere handina kuti blessing but rundita mushurugwerewo idzodzi type idzodzidzi ndo They're so cool, so melodious. tondotitotutu apa unobva waunyatsodzwa masweet nothing ipapo nzaabekuda unoziva pai ndiwe wega apa nevoisi manje unobva wachikorera uyu manje uyu ndaitoti ndakatomubata like red handed uchitomubata kudai zvekuti wakamboona munhu anotouya achikuconvinsa zviye zvekutoti you start doubting your facts watoona kuti zvinhu zvaiti kuti kunyeba kwaite that guy is very manipulative but ndakatomubloka cause like handidi this guy ndaye ndakamuramba kuchairamba achidzoka achiuya achinyeba nenoti chitiandomuda kana inzwa zvinonzi vanoti hanzi the saying is vanoti hanzi sometimes vanoti hanzi rume risinganyepa rirora handiti but it's not all that murume anonyepa. You should just consider that kuti varume men we are different, we were not all born with the same character and with the same mind sekuti tofana kunyepa also. If munhu achikuda, just tell her the truth, just be open to her. Whether achikuda asingakudeka anongokudza chokwadi kuti aona sha iwewe neni we are not in the same crew kuti tifambe teza nditi than kuti unyepe. There's no reason yekuti unyepe. Hongu wakomana hongu wakawanda tinonyepa, but I'm not one of them. So iwewe kana wakanyepera kunyanya uyo kakanyeperwa akabeba ndofunga akakwidzwa ndege mashanga ndezi wakaendeswa kuAmerica. panapa ukuona zvikuita Buleka anenge achibuda achikusofta achitotaura newe aina hembe yake ubvoti oh my god he's so single hatobhurira kana anenge ari mushurugwi himself yeah, right now I'm just tired. I'm just iron my clothes. So guys, my one. No, my I see you nyaya yacho. Unoona kuti chinoitika. Unoona aye wamaya. Let me just. Anzi mozokona PayPal link tine chikweleti. Ai waregechiise. Yes, kandai. Gendise PayPal yangu panada kundisira ikira. PayPal. Taura tinzwe ikira bule ndichisa PayPal panapa. Ndo andatosheya zvekutaura because Ru nekuside kwake akanyeperwa, then Katengo nekuside kwake akanyeperwa, so handichaziva manje samuto iwo wanyeperwawo toziva zvipi manje tinonyepa itsotso
unembofunga kuti kugara wega kuri nani wakasanganawo nemushurugwa akakunyepera kana watoona like inini like I would tell people kuti iye ex wangu the one who was abusive, that guy was very abusive, like kutouraya munhu anotogona kuuraya munhu, like I would tell people kuti like usafungire there's izvozvo someone who ever loves me, asingazviiti. I feel good is that guy. Ukwana no but like but you can't go back there. You know that guy is very dangerous. But I know good like at least he showed some love. He didn't cheat. But like he was very abusive and controlling. Like zvakawanda. Tombo like tombo mufunga kuti asendisina musiya maybe. Me like but anga dangerous like dangerous like akambodzipa pamberi pebest friend yangu that guy no anoda ngokuratidza inzwa zvino sometimes ga ukaona it's like zvandogara hangu ndichingoziva kuti in relationship ga usatarisire relationship yako kuti iwe that cool, you see. Unomboziva kuti murelationship if akasakuratidza true colors ake muchidanana, what if azokuisa mumba? It's better to have a guy anokuratidza a true colors muchiri kudanana and anenge achida kuti sometimes utry kuzviisa wega to a point where you end up respect, you know, and even iye anenge akuda kuzviisa on that point kuti akwanisewo kurespecta. So mukangoita ka relationship keke kuti mune mushingoenda out mushingonodyisana mari nge munopenga, that house will never stand. Mukatorana, know that in your mind. Kokuzorova uku kokuzodzipa munhu pane ukaona manje unaona that relationship if to talk zvangu ndichitaurawo zvandoziva to fight is something that is not good in a relationship. I think muri relationship ka mukataurirana, I think muri vanhu two munowirirana zvese bo andiri. Ukazoona kukurova muchiri kudanana, maybe wamudhumanisa akubata one chimwe chimpana chepa next door anokurova. Mira blessing. Whoa, please. Whoa. No, be honest. I don't cheat. Be honest. Like, I don't cheat. Be honest. Honestly. Hey, listen. And like the first time kutandirove, this guy anopinda like chechi anopinda inyaya dzechechi akandirovera nyaya dzechechi kuti like chechi haadi nechechi yake andizotaura hangu kuti ichechi like haadi chechi. What happened is musi wa 10 February kuma 10 iko kwanizotaura gore like that day akandiratidza video iroriye like sisema nchiva panapa ndichatsvaga video racho paYouTube ndokufuadhira ndokuratidza video rachona. Akandiratidza video like ukadaidza bhibhi rako ukationa like a joke unenge uchiexpecta kuti chianti unenge uchiti let's laugh together. Akandiratidza video saka video yachona murume wacho aitaura like chechi yachona like handishora hangu machechi chichi but iri like very weird, ndingashandisa the word weird. Saka murume wacho aitaura pamusoro pechechi yacho nechichi zvinhu zvakandichoti murume ari kutaura chokwadi, and this guy he's very short tempered. Akabva atsamwa banditi like katoko please nyarara chichi uko ndikuto neniwo nenharo dzangu ini ndikaseka handiri like hazvimire like hazvingomire kuti handistope ipapo ndinge ndatonakirwa ndotoseka zvekuti ndotokanda makumbo mudenga zvezvi zvikupenga takamubhowa like pese paka akabvaisa serious face but nyarara ndatisaseka. Saka zvakandinakidza kuti munhu andiratidza joke like he's now confusing me, andiratidza joke kuti tiseke ndaakuseka manje akuda kutanga. Saka pandakaona like when his eyes turned red ndipo pandakaona kuti like yo ndakuda kurohwa panapa. Ndamuti like that's when I told you like you can leave.
anga ari kuroom kwangu. I told him no, please leave. Ipapo handizivi kuti imba mai yacho akapinda nepapinda akato kuti like day racho like I was in dinner kuti kuti like the way kuti munari sweet like munari very sweet and sour. Anotonzwisa tsitsi munhu wachona ukatomutarisa kudai, but akatotsamwa zvekuti vanhu pandakavaudza vakati kumunyepera ndikati munhu andirova uyu. Hana kumboti sorry. I didn't cheat. Hana kumboti sorry. Akandirovera nyaya yechechi akazoti sorry. No, but we got back together, but no, but I wasn't happy in the relationship, honestly. So whenever I tried to leave him, I kuzuraya. Ukoona kuti munhu akaita so you can't leave him because he's suicidal. No, Katoko, you can't leave me because one wachona wese ukada wasiya havadi kusiya, like havadi kurambwa. Havadi kurambwa. Like that guy anga akatodaro, like he was very suicidal. I remember by Fondra, like kuno kuma testi during the day tinoatenda matesti tinonyora. I don't think I remember this day akaenda kunonyora testi, like matesti acho tinonyora na 6 maneri. Like 20:06 anga adzoka zvinhu zvekuti like relationship yakamukanganisa, the fact yekuti ndaida kubuda chichi anga akusaenda kumalesson like even test akangoenda, I think akangotora bepa bhadzoka because haana kumboverenga chichi. Saka izvozvo you see kuti I had to stay in the relationship because I felt bad kuti munhu ari kuda kuzviuraya futi munhu akutanga kufoira chichi, but akazobvuma. I think takagara gore like in a disarray happy. Then bakazobvuma but Katlo, you can't do this. At least let's be friends because you know I only have you. Munhu wacho anga asina kana my friends, like he was very weird. Anga asina like I was his only friend that he had. So but aita my friend. Ndofunga wakamuitira at first. Hi, blessing to no, if then bamaita my friends, then azobvuma kuramba. Akavuma kuramba, but please don't chase me away from your life. You really end up doing that, but even that's I can work with that. Okay, but they continue to be my friends. No, like there are guys who are interested in me. Obvious, like Saka, there was this guy. He approached me. So my ex was jealous. Ndiye akazondirovera uyo akandirovera pamberi pemaye 1 pamberi pemalevel 100 chichichi. Like he was blessing ukona. I'm trying for it. No, blessing asikufanira kutaura. Blessing ndakakumute uchataura after uyapedza. Hapana pandakambochita murelationship kana kuti takatorambana, and he continued being abusive. He continued trying to control me. Teaching like we were exes. Ukwana. Kungoti munyama wandakasangana nekuti I can't say it was love, but it was obsession. So kuti akatosvika pa level rekuti I remember nenyaya yekuti like pane mukomana aindipimba. He told my roommate achiti like mukomana weroommate yangu something zvokuti like ari kuda kundiuraya and stuff. He can't bear to see me with another guy. Like and I wanna achindipa zvimalooks like zviri snacks ndichitosha kuti what's going on. Like roommate yangu akazondiudza rimwe day, I think after a week in Popa akazondiudza kuti be careful chichi, that guy. And handimurambiri angazviiti hake that guy, like he can akatsamwa chete like yo no pepe ungazororwa svonde chaiyo.
Mna ngakurovera chechi here kutokurovera mupamasvondo. Iwe nyarara iwe. Like ipapo pachechi yake hadi zvekuti hadi takambonetsana futi nenyaya iyoyi, like kuti iwewe unopinda chechi yakati inini ndopinda chechi yakati, apa tiri kuti maybe tichazogara tese, what's gonna happen? Iye akanditi like okay, no, hazvina basa, unogona kuendako kuchechi kwako, ndichienda kuchechi. Ndikati manje toti tichagara tese, like sunday munhu anenge achienda uko vana, like pamwe ndichada kuti like child dedication iitwe kuchechi kwangu, pamwe uchadawo kuti like how are we gonna work with that? Achitoti no, toona kana like time yachona yasvika taku chichi pakutosvika pakuti you know the things we do for love, pakuti ndakazosarenda inini ndikati maybe I should just church ugona ndakatovisita pane ndapota ndotaura zvimwe zvinhu like kuti alright ndokotaura like vanogerwa misoro, zvekuti takatosvika pakugerwa misoro zvese kuti just to do it for him for the sake of love chichi pandazoona kuti too extreme saka yeah manjenjenje mamuda kuti chii blessing chidzoka manjenjenje mamuda kuti chii saka pana blessing anga achiti ndakamudhibanisa nemunhu. I've never done that. Chidzoka blessing uchitaura. Nanchida topindura blessing dzoka. Yes. Dzoka tinyatsokuona. First light tikunyatsokuona zvakanaka. Nyatsoenda foni ngaiende uko. Guys, 1 2 3 4 ladies against 1 man. I pity you. Nyatsouya zvakanaka tinyatsokuona blessing. Nyatsodzoka oda zvidzakamba. 1 2 3 4 against zvakanyanya. Hazvinambonyanya. No Maya, apasudawo zvedzakamba but aiwa iwo kungotaura chokwadi kwagara kungonongonakidza. Iwo blessing ka hama dzako idzi dzimwe hama dzawakamiririra idzi andisonzwa ndikati hama uri kutiza chii ndatiza yanga yaisa chaone fesi yako chipo dzima aini tinyatsopedzera nechiyakuoneka maundoona. Alright, okay, just give me a second. Ndo chimbotaura nyaya dzenyu, just give me a second. Uri kuaina ari kuda kumbodzima aini right. Taurai manjenjeji. Blessing zvaunoonaka ukaona wawana muchinda anenge zvanga zviri kutaurwa nasisikahlego ka iye aiwa mushurugwi zvake kona munhu achiita zvivindi zvokukurova kurohwa kana amai vangu ndaimbovarambira wati mutorwa mwana womumwe munhu kuti anongondirova chero uchinzwanga wakaroora nenzou kurohwa zvimwe ako ungaita kuroverwa chechi pamusoro pazvo kuroverwa chechi pamusoro pazvo paripo kunzi ako unogona kuroverwa kuti wanga waita soka but kuroverwa nyaya yechechi iwo blessing iwo agentleman arove munhu arove mukadzi po matavire chayakatomboemba akati unorova mukadzi unorova papiko mukadzi haarohwe saka wo kana uri kutongoti hako unenge uine zvawaita chero munhu watadza konudini ungotaura chero wachita unongotaura kakuti waita so haurove munhu and hauthreteni munhu kuti ukandiramba ndokudzoti enda unofa iwe chero ukafa kwenyu ndokunoshota kweda hakumbofa pane verengwa kuvafa hazvimbozonzi taakumbotaura nevakafa vakafira vakadzi no ukafa kwenyu ndokunoshota iwo ungatyisirwa nzo ukandiramba ndozviuraya hakuna zvakadaro katombobvuma ukazopinda mune mwerelationship akakudzoti ndaakufa ukandiramba dana muzotenda unofomba kwenyu ndokuchashota kweda hakushote wapedza
nyangwe kakusikiza mhanya kurohwa akuite ndakarohwa nematicha chete all my life. Hanzi kurohwa no. Kurohwa akuita kurohwa itse no. No kurohwa. Ukona like apana like there should be no excuse kurohwa mumwe munhu. Like izvozvi like did wangu inini havasati vambondibata like havasati vambondirohwa like havasati like there is no excuse. Ukona like raping kurohwa like there is no excuse yaungaunze kuti like alright like kuti ndarepa munhu cause anga asina kupfeka anga akadai ko mwana mudiki uko kuti mwana kadiki vanozorepa kuti like there is no excuse yekuti men can use kuti like unoroere munhu uchinyepa futi uchizoti like ndomuda chichi kungoti that guy the word I can use on him is like he was obsessed. It wasn't love. It was maybe manipulative yekuti anokurova then dero obva atanga kuzhamba zvaiita uya akurova ada kurova kwatoni obva atanga kuzhamba apedza kuzhamba obva achinja face obva atanga kuda kana danda obva kuti I love you so much. Like kuti azondirovesa rambana tama ex because of ndaipingwa that guy akandi like paparipa open so ndakauya bandi akandibata like zvisiri izvo kuti like akandibata so like akanditora batibate so handiti vatanga kutaura zvinhu zvakawanda vandisiya vandihaga kuti kundimbundira like it was a tight hug vatanga kundudza kuti anondida chichi and I was confused. I didn't know how to reply. Like ndichiri ipapo ndofunga nyaya yekuti like handina kutaura. I was confused vandisiya ndakazozwa nembama futi apa tatarambana tatama ex ukuona kuti like yeah zvangatori mhondi pane anyora mucomment like that day like I wanted to understand kuti like wandirowerei. First of all, I'm not your girlfriend. Like you know what she said? Pane anokunyarira pachingoitwa sign language anokunyararira kunyarara beta nandinangu anotinyararira ari nani than anondirova anondirova kana anotoratidza kuti anotinyarara zviri nani. Ndakazosvika kuroom kwangu and I sent him a message. I said, you know, I need to understand why today wandirova like handisi musikana wako. You know what he said? Because the guy aindipimba munhu aimwa doro and aiputa. Saka bati, are you sure? Like what is his reply was, are you sure you are not high? Vataura zita remukomana kuti unishuwa kuti haana kukupa something chakuita hai inini kukubata ndakurova nguwai. Like those words akati ndakarwadziwa like when I tried to call achikata tichitry kukola tikatorira foni ini neroommate yangu achida kufonera ana mama anadhidhi kuti munhu kunongo ari kushungurudza ari kurohwa chichi ndikati no like nyaya iyi haifaniri kusvika kupi wabereki. Takatondetsana neroommate like vasondidaidze downstairs kuti come vanditi tione phone. I think he wanted to see kuti am I recording for proof baona kuti handisi. Then he was like katlekwa ndakurova because I love you. Like I was so andinongomudaira but ndakatobva ndatonyarara. Saka aikurapira futi kuti aikudash that was weird. No, he was obsessed like anga asingade kundiona ndine mumwe munhu. Uruti chi blessing iwe kahlego ndo zvavanoita anenge aine zvipande pakanenge achitengera hanziko namanje ngati ndo mashurugwa sorry mashurugwa ane zvipandeka vanochengera zvekuti anenge achiti akaona chero akaona sengewo blessing iyo nemis unisex there are blessings vasikana kana vakomana
kuri kunzi atoona pakanzi blessing chero ari musikanaka iye pfungwa dzakaanotongomhanya kufunga kuti ndiumwe mukomana akaona mazita ana Kudzai ana Tapiwa ese maunisex name nekuti iye basa rake ndiri kuita zvipande anenge ainazvo hobho zvana marwei zvake zvaanenge akaunganidza anotongofunga kuti munhu uyu ndo zvaanoitawo saka vana mushurugwi vanonetsa vanochengera. Saka mukundiita mushurugwere nezita rangu handina kudaro ndapa example iwe blessing kuvhinduka chachipatara Maya andisivunduka Maya. Amaya inendangopa example yezita rako kuti your name ka is a unisex name saka mushurugwa ane zvipandeka akaona chero ndakasevha namba yako kuti blessing ka anogona kutotanga kufunga kuti saka blessing uyu mukomana yotoita nyaya because iye basa rake ndiri kuita zvipande anenge aina ana sorobhi vake vanenge akazadza kunzoko saka anongofunga kuti munhu wese is a player chokwadi wapabata. Wait, hands neuyu see Katlego tape sisi you right. Time love inotinzwisa dzungu so ndakamborohwa ndikafenda apa anga ari brother wetu haibo wekuchecha chakanyanya nevezvomweya nevakuru vanofamba najesu kuti hanzi sign language haiurayi asi ukarohwa unogona kungofa bedu hatiri kurova nhema. chokwadi but munomboziva kuti chii sometimes unosangana neanokurowa though yedu handikurudzira hangu kurowa munhu in a relationship but kune mumwe anokurowa sometimes anenge achikurowa achidedzera kuti I'm beating you throughout love amaona then kune mumwe anoti akakunyararira apa kapa no ndingotaurawo I'm not kuti taura b no ndozvakaitwa iwe Kahlengoyo some of the guys anoti ndikutaura wanero. Alright. Okay, the thing is, Enzwa. Guys, interrupt ndanyatsa kutaura zvinhu zvake Alright, chimanyatsa kutaura. Alright, sezvakaitwa uyo Kahlengwa handiti unoona kuti chinoitika nchokudaso the guy aikurowa achikudza kuti he loves you and sort of things nanditi though maybe ndozvinoitwa mina ndivamute vese so that utange wapedzawo because topedza kuti right ndavamute kutaura alright andoona sezvandotaura kuti kuna Kahlengwa yanditi airohwa boyfriend yake chimodza kuti I'm beating you for love, I love you chichi yandaza aidawo kusimbisa maybe ndo zvaakaona kuti anokwanisa kusimbisa love yake nazvo anditi it's like isusu zvedu isusu takazvitasa isusu pachedu ana mofela tinozivikanwa nerudo and caring. I cannot raise my hand ndichirowa munhu because roko rangu handitogone kurowa munhu right. Ruru usatomboshama zvako ndokuudza ana mofera takazvarwa nerudo anditi and we so caring saka andiona kuti ukarowa munhu zvonakidza kurowa munhu hongu kunoitika but haasi vese munhu anozvarwa nekuda kurowa munhu and some of these guys unoona kuti sezvakaitwa Kahlengo ndo zvanga makatsidzana aidawo kuratidza rudo rwake nebeating anoziva aidawo kuratidza kuti no ukazogara neni da kuti uzoona kuti what type of a man I am right. So sometimes chinozoita futi kuti vamwe vakadzi murohwe mune dambudziko 1 right. Dambudziko renyu vakadzi mimi ndeyekuti ukaroorwa zvafana manjenjenje uyo manjenjenje ndofunga akasangana nemushurugwa arove
kendimbomudena because vamwe vacho ka vatoziva vanenge vachizvititirana chihera. Unombodza kuti chihera anodedzera kuti hanzi handiudzwe zvekuita, ende ari chihera anenge adedzera kuti no I'm a man on my own, nditori mukadzi but ndiri murume pachangu. Saka mupesi kanobva kada kudedzera kuti abhome andikugadzirire saizi yako, andoziva. Saka pakumugadzirira saizi yake paanobvanza alright, kendimbomuita sei, ndimbomurova mazimbama, ndimbomurova mabhutsu, warova mabhutsu. Ruu ndikuzoti wakasangana nazvo tough like sha, wakasangana naye mushurugu wekuchipinge, aida kungokuratidza kuti kuchipinge kune vanhu vanokiya, anoziva. I think Kahlengo akasangana newe tongoti ndewekupi, uku ndokushurugu shurugu chaiko. I think deep down and sikuzoti ndepapi chaipo, but to be honest Shuika, ukanyatsa kuda kuvheta havasi wese. That's a blessing. That's a blessing. Unowacha wakatondorerwa 1 2 3 4 5 vari pamute pedza kutaura. Unoona kuti madzimai Abafuriza guys. Abafuriza right. Ndikandimbodayo so ndiite unmute. Ikataka na aningenzani pupurai unmute your device. Yes, Shero kanjani. Say Mushe. Hi Katleko. Hey girl. Kanjani. Taura itinzwi. Zvekurohwa sisi Shero mahwani akomana. Aiwa, blessing no. Nikis. Right. Inonzani Ru, dakuti wangwachiti chiuri box. Anga chinyepa. Ana mofela ndo wakuru. Maone masters dzekushurugwa. Ana mofu. Iyo dzangu idza ana mofu. Ayo ngati ana mofela. Sava nebla vese. Katine gongodo. Ayo. Ari kuti like that's how you show someone you love, kuti you love them by hitting them. Kukutengera munhu. Kuti like okay, inini like ngatisiye nenyaya yekuti like patati chidanana pepe pakazondirowa. Mira yapindi blessing wati ndo kuratidza lako. Handadzoka. Network yangu yanga yaita majealous sha. Welcome back. Yanga isingaita jealous yatoona kuti zvokutaura ka. Aiwa, batika inzozve like iwe Kahlengo, iwe mupesi wako ka akatokurova akapepeka, aida kungokuratidza kuti anokuda. Ndozvanga matsidzirana andoziva. Aiwa, ndopandanyatsa kutaura ndichiti guys, I show a love in a different way. Ndazvinzwisa hangu nyaya yacho but ndongoti akaita hake chibharanzi because unoziva kuti anonzi murume chaiye. Ruwe baby andoziva. Yes, now we are talking. Murume chaiye anonzi murume chaiye sesusu. A real man. Ana mofela chaiwo handiti. Mukawana varume vanenge esusayo nyika yese inonakidza. Ana bovu. Aya, ko uyo rudo endoone jealous yo. Ari kunyora apo hanzi ndikutaura neka soft voice ndichidefenda. Aiwa, ndiri kudefenda hangu ka inzwazve. Mira bule iyi yanyorwa pawangu wachidefenda kuti uyu airatidza love kuna Katlego achimurova, ndo payanyorwa kunzi no. Uri kutaura nesoft voice uchidefenda the indefensive. You don't show love by causing pain
handiti ndo yaari kutaura kuti hakuna Yeah, zvakati don't. Yeah, that's Because ndo pandazotaura ndichiti no, we don't have to Because show love nekurowa munhu unoona. yaiva nyaya yesvondoka ungarovera munhu mumba masvondo kudaro waseka nekuti washeka svondo yangu saka ndokurova Asvondo yake svondo ipo asanonamata satanist here. hatizivi Asainamata satanist here. aiwa isusu uye no Pane vamwe vanhu vane machechi avo asingade kuti ashorerwe chechi yake. It is very different from chechi yangu, like totally like mtemo yese yakati hazvirovese munhu izvi zvokuti kahlego haasi kubhilivha in that orohwa mbama zvorovese no not kuti no sisi shama not kuti ndaisabika like kuti ndaiseka zvaitaurwa nemurume nditi asi murume like mapoints aipointa out achiti chakati mungazodai here pamazodai hadzoitwa masaji kati pamwe wembomasajwa pamwe fesi yako yange yagarisa isina kumasajwa so uyo anonzi omi uyo akanyanya uyu omi jamba wakanyanya shamari wakanyanya hakuna masaji akadaro aiwa haapariwo mukadzi harowe unoona kuti chika no pasinoti kudaro though apart from everything the thing is mukadzi ka unombodza kuti kurowa mukadzi ka zvangofanana noti lese kana riri bhebhi rako o iri wife yako ukadzamara warowa mukadzi you are also beating yourself and unotozopesa the thing chinozorwadza nechekuti unoona kuti unorowa mukadzi ka and mukadzi ane ganda riri so soft unomudza unokwanisa kungomupa mbama kamwe kega zvoti unotozoswera zuva rese ka fesi yakadai kuzvimba yakadhinda zvimambama ndakaspenda the whole week I had a blue eye saka ndaifanira kugara mumba for the whole week ndisingabudire panze even kutraining ndaisaenda kutraining because of that ndizvo zvakazo because like kuti zviti ndeti ndikapinda painternet ndikada kuona movie what I would see ine yanga iri mamovie abusive relationship and the lesson that I learned ipapo was kuti ukaona munhu akangokurova kahwanipa watobuda ipapo because hazvipere mushe zvinopera either nemumwe atouraya mumwe toti mukadzi toti agara achiabhiswa and zvato like and vatova fed up anokwanisa kuuraya murume kana murume wachonawo mukadzi vachakuda kumuvha on ndiye anotora like that's what I learned ipapo but I couldn't move on because munhu wachona ainetsa aida kuzuraya and stuff ndakatogara mumba for the whole week ndisingaendi kutraining but taifanira kuenda kusouth kumasports but pariwo tichitaura hedu chokwadi ka mukadzi harowe kana hangu kuneitwa hapana tiri kunze kubox wowa hapana muzarowe wakadzi muzarowe madzi Murume anoronga mukadzi is a coward, in my opinion. Yeah. Exactly. Because we are not strong like you guys, right? So, indakamborowa ndikafenda neve muno mandi. I was 8 months pregnant. Akanditi ndibvise nhumbu ndikati no, I'm not doing that. 8 months. Akandirova ndikafenda mupaki. So it's real. I mean, I'm in America, so I don't know. I know things kunoku, it's really crazy when it comes to nevarume, vachirova vakadzi and all the stuff, you know. And I never knew it was real. Kusvika zvaitika kwandiri. Saka it's a topic that hits close to home for me. And I'm an advocate. Kuti mukadzi harowe. I don't care what she has done, but as a man, you cannot touch a woman. We are powerless. We will never like you. Yeah. You know? That's true. Naimi, 8 months
imi kana kuti yakutongobira 8 kuti months. zvaku No, 8 months inotouraya. kuno vanokwanisa kubvisa kana vachida vanokwanisa kubvisa. Kuno kuAmerica zvinhu zvakati siyanei. But munhu but anenge ato munhu ka 8 months. Definitely, child support chichi ndakatozoenda kukoti ndikanorwa and everything because aifungaga kuti usiwe muno so hapana una mapepa anga singazive nyaya dzangu dzese because I was a very secretive person. But other than that, ndiripo. Mwana wangu is 15 years old and I'm good. Oh, sweet. That's so nice. Congrats. Waona ka blessing. No, I would say congrats to you. So that you stand Makamira, you didn't want to remove it because Magaforce Wakubisa. So that's a big shout out to you. To me, Daitaura and Dichiti, Iwewe, you didn't put a gun, Kuti Tite, what we did to have this baby. Iwewe, you didn't put a gun to my head to do this. We did this willingly. So, can I usingade, then that's you. But me, I don't feel okay kutindite zvinzvakadai because at the end of the day, ndini ndichavane that in my mind, kuti ndakambodai ndakambouraya mwana. That's just me. Kuti ndiri kushora here vanozviita. No, I'm not. But do I condone it for me? No, I don't. So yeah, but takukwanisa kuseka tichitaura tichibatsirana, so uyu ane 15 years mwana ndo zvavataura but achiti zvoni manje havana kuzodzoka here achiti dakuona mwana uya ndo zvanachibvunza. Atori necustody ndakaenda kucourt saka kunoku ukaenda kucourt ndakamuendesa kucourt vakamuti anenge anopeya child support I think which is maintenance kumba. So he pays that, he takes care, anoona mwana wake every other weekend. It's good now because zviri involved nelaw. So zvese zvatinoita, mwana handife ndakamurambidza kuna baba vake. That's something chandakaudzwa nambuya vangu kudhara because baba vangu vakakudzwa nambuya vangu, And kudhara as a young girl, my grandmother would always say, you know what, usambofa wakanyima mwana baba vake or vice versa. Because one day it will come and bite you. And it's something chandiri kutoona kuti this is something real. Anoona baba vake. I've never in my life, and God is my witness, said anything bad about baba vake kwaari mwana iyeye. And I will never. To my friends, anozviziva ndinomutaurira ndikati to my friends iwewe you're something else, but kune mwana wako you're the best thing that has ever happened to you. I'll never ever speak bad of you. Iwewe you do, now you see zvinhu zvaku zvasiyana because as he's growing, he sees kuti mai vangu havatauri about baba vangu vanondifosa kuti ndiende because it's court order. Saka enda unoona kunogara baba vako, unoona zvavanoita, uchiona kuti aiwa mai vangu vari kundisenzera and doing the things that she's doing for me. So wow. As long as singasvodi hake ndofunga ndakamutasa namboti zvekwadi ndakambonge ndatoposa ndaita zvisirizvo. Apologize hake, and he felt bad after ndatoenda kucourt ndikati aiwa kana iye hatisi kutombotamba nayo chichi. And he's apologized and apologized and he still apologizes to this day. Ndikati aiwa inini I've moved on, I've forgiven you, it's okay, it is what it is. Zvakaitika, this is 15 years ago we're talking. Saka it's okay, it's part of life. Saka anouya anongofona ndauya, okay, bye zvatopera. I don't have much to say. Oh, that's really nice. Kanda ndambomute ndada kumbotanga ndambonzwa hakuma questions andada kutanga ndabvunza. Right? Nyaya sisitero. But Sisi Pupurai. I got a little question. Okay. Usabvunza zviri sensitive.
Warning. There's nothing sensitive that I'm going to ask her. Ndrungo Bunza, just a simple question. Yezvauri kutaura ndozvandurongobvunzawo zvangu zvangofana nakahlengwa ndichazomubvunzawo zvangu. Okay, Sisi Pupurai. Yes. Okay, you said this happened 15 years ago, right? Right. Okay. Please just let me know. I just want to know. I'm so curious. I'm a curiosity man. I love to know. You know, maybe side kwangu maizia. Okay. If this guy comes back to you like now andita arukudzoka achi apologize and stuff, what if he comes back to you then just propose just to like No, to make the devil is things a liar. proper in No. a good way? What you No. going to do? No, we're not going through that. And I don't even show him Uti there's a chance. Because after that, me personally, Wandirova, Maya Angelou said something that I stand by. Anzi, when someone shows you who they are, believe them. So you touched me, you showed me who you are. So it told me I was to stay Newe, then that's on me. The joke is on me. But no, you can come all you want to. Akatororwa, akatorambana nemukadzi. They're and he's single now. But no. I'm living my life. My best No, I think you are doing that because I think Makawanot you went through a lot. That's why. No, I was just asking, just to see could you brain the news papi. Are you willing to go back together or not? Okay, Katlenko. I'm asking you now. Zishema. I'm just asking Katlenko. So Ongochiti wakadzokerana with this guy now. Are you back with him or you have separated for good? We have separated for good. He disrespected me, so I don't have to disrespect myself further. No. Okay. I have to respect myself, put myself first, prioritize myself. Because munga munhu anenge achikubata seoption unenge uri option kwaari iwewe uchimutora iri priority kwauri. That's not self-respect. You gotta put yourself first in everything. You gotta love yourself. You gotta know your worth and everything. Okay. I think this goes to Sis Shema. Thank you very much for this program. Though it's teaching us a lot. For us youngsters, we are still growing up. And some of these words that are coming, tichidzidzisana, tichidzidza, that's why batotarati chikoro hachiperi unoramba uchidzidza. It's like now ndatonzwa imwe story ndadzidzawo kuti okay this story goes like this and this. Then sisi manjenjenje I know kuti you wanna kick me, but don't kick me. I'm just here alone hangu andina rimwe boys riripo, but don't kick me. I'm here to learn. Ne? No, I'll not do that. No. So this continue to be a gentleman. Yeah, I will definitely do. A gentleman. No, come on. I'm a gentleman. Gentleman arirove mukadzi. The gentleman arove mukadzi andoziva. Gentleman are vanhu. Tanga takutokutya. Yeah, gentlemen are ones. And then say gentleman. I wasn't going to be on the show. Yes. Blessing. Ene tabva tanyatsofunga voice rako riri soft ka ya soft spoken ka. Tabva tanyatsofunga mbama yemunhu ari soft so. Chinonyatsokurova so. Ndenge that tabva tatodza. Mambozvonere kuti vanhu vari soft vari rough. Vanobudisa vanhu ivava.
Blessing akafanana neex yangu iyoyi yandakati yanga iri best anonyepa. Like he's very soft. Yo. Guys. Ewa Blessing unari bomb. Haibo, nay Kahleng. Are you putting me in in that same page? I'm just saying munhu wachona ndakatone angaka ukona like maonero atiri kukuita ndozvo I'm not saying you that. I'm just giving No, people okay, an example. let me tell you something. Like I'm not saying No, let me tell you something. I think I would like to be I would like to be honest to everyone on this thing. I think a lot of people are watching me. Yeah. You know, myself, I would say I grew up in I think in my own way. I never grew up in a, ukangokura uri wega, then all these things, uchinyatsa kuzoti no ndikadai hapana wandinozokwanisa kunoudza kana kuti ndikadai handina wandozokwanisa kudai so I grew up doing my things ndichiziva kuti if I do these things I better do it and ndofanira kuzviita if I'm doing it with my heart, make sure I'm doing it with my heart. I always tell myself kuti inini I'm different. Why? Because I know kuti I'm different. I never compare myself nearing boys or newamuarume because I'm not like them. You see? Good. So ndikawana someone anokwanisa kundiudza kuti hey, you are like that person rough or something. I would like, oh, okay. I would wish to be the kind of person, but I'm not. Because what I know in ini pachangu, the way I grew up and the way yandakakudzwa nayo, you cannot even believe it. To the extent that zvandiri izvezvi, I know people wanokwanisa kundifungira some other things, but that's what I am. That's who I am. I'm so soft. I think I would say I'm talkative, but I'm soft. I love talking. I got sense of humor. I love latching with people, ndozvandingori, but in other words, vanhu vakazoda kutora like waakuda kuisa kune mamwe masides mamwe, I think ipapo ndinokwanisa kujamba. Why ndiri kudaro? Because inini pachangu personally ndakatamba neguys rekuti right rikatanga kumwa kana kuputa kana kumwa tinonzi tumacheteto tokuti anzonongodira kesi mukanwa anzi kabrown clear, I think kamushonga kechikosoro or something. Those were my best friends. And boys ro ndaikudza kuti raita zvaraita richidzodiri ndichinyatsa kuona ndopa ndaizozvidza ndika kuti totally I'm different oh man. Zviri kuita boys nezvandiri kuita inini I'm different. And don't change apo. Because inini one andibati ukazondoona ndabata pamwe ndabata bhodhoro rekoko ndora ndiri kumwa kwete redoro. Kana remvura. Saka zvimwe zvese izvi zvimwe zvese ndozvandingori. I mean, maybe one of these days you see one of you guys we might meet, then you really see kuti sure this guy ndozvaatori. Taitofungidzira pamwe ndezvepafoni chete but maya ndozvaatori. Akatongokura akadaro. Tumaziso uto zvichero. Hanzi ikona zvichero. Bye. Murara go. Mabatwa ndaudza kuti harisi rese boys mazviona ka munobatwa. As you should do, I know you said something with sense. Yeah. But ndokubhiga wamira shamwari. Wagona kuti wamira. Mofumamira. Mofumamira. Ndo zvinoita ana mofela izvozvo. Aiwa, Blessing kana chiri chokwadi chataura ndokumbira kuti like urambe wakadaro hake like. No, I would definitely do. Like it's not like one vese wakadaro chichi.
upewo ladies out there some hope kuti no, Since there are some Shema, gentlemen bye. out there for sure there, and there are some people who watori bobo so good, like yeah. Yeah, zvinodependa nemunhu. Unoona kuti chika haufaniri kumirira someone kuti akuchinje. Just try and change yourself, kwete kumirira kuchinjwa neumwe munhu. See, zvafanana ne, you see, like like now we're on this show ne. Some other people watochinjwa throughout this show ne this studio. And tikada kutarisa mumwe munhu tichitaura kudai so mumwe munhu angadedza ndezvekupenge. Night bye mof ndatinda kuenda. Bye manjenji. Ende munorara kwadoka zvesho. Ndinchiteerera ndisiri mubox. Aiwa habhozvo wuti. Thanks manjenje. Duki. Right. I think she will conclude the daughter a blessing too. So first and what 3 hours gonna. 3 hours zishoma. Ndatombobuda mugroup rasekuru Saint. Tarowa about 4 hours. Oh, kumbi udaira vanhu WhatsApp shamwari uona vanhu vari kutsvaga t-shirt ndakapa uyu nhamba dzako sorry musikana anga ari mubox anonzi Ruka ndakamupa uyu nhamba dzako unofanira kumupindura ngatichafonera kuseri. Thank you guys. Saka in conclusion kachitege tivharise because taita 3 hours ndakutoneta nomusana to mangwana togona kukontinya meucheiuya ikanzi chii. But handokupika zvangu wamira blessing. It was very difficult. Takatine mitipo yakasiyana tanga tiri munyika dzakasiyana because apa tati Botswana, South Africa, Thailand, America neEngland vanga vachikupisa. Handandichitsva. Kashengo uri kupi? Wagone kuneutralize uri kupi wewe Kashengo? Botswana. Oh, saka ndandichipiswa neBotswana, America, Thailand, in South Africa. America neUK. Tarambobvunza question kuti like pane mashurugere echikadzi kana chii aripo. Like waripo Nozoti mashurugu echikadzi machi vanozviti ana chihera. Vanhu vanonetsa zvavo ivavo. Varipo and vatori abusive zvekuti just because tinoti vakadzi vanofanira kurespectwa and stuff vanoto like kutorova murume achiziva kuti inini haafe like anenge achiziva kuti murume uyu haafe akatondibata like humble like his anorespecta vanhu vechikadzi so they tend to take advantage votoita madrama avo aya zvekuti like haatombokurespect nyangwe pamberi pevanhu. Yeah. But guys, Samira, iwe nyarara. Good night, guys. Yeah, good night. Yeah, imbori dzesongo timborara. Kashengo, unonakidza kutaura newe. I'm talking to Sis Shemi on Instagram. Just get me on Instagram. It's beautiful. Then we can get along as there as well. All right, beautiful. Sure. All right. Okay, Sis Shemi. Good night. Bye. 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 Good night. Bye. Yes. Akatlego. Mangwana manje watukwenda kumba. Ndakwenda kumba mangwana angu. Ndosokone ndofunga maybe next week. Next mangwana Monday. Wiki iro racho rikuteerero. I think. Kana wadzoka ndokuona. Iri bo. Good night. Waita basa atatombodzidza and I like your stories. Unondinakidza zvangu. Thank you. Good night. Thank you. Right. That's stress so ndandi turi nebazi stress. Ku stress ndi. Life. Ai. Don't be stressed. Munezia binzi singaibve inoramba kuibve ndo life manje. Yakaoma. Ndaro.
ukamboenda una mama ka hombo unoyema unodzoka wafresh. Ya kungoti manje ndatedzwa kunana gogo ndikuenda kuna mama bva ndadarikira kunana hanzi ndoye nditambe nemwana handigoni kuti mwana handizoti mwana anobatwa sei anochinjwa nepi sei hapana chandinoziva ini. Ukamboenda ikoko kumbondodzidzisa pfungwa dzako dzinodzoka dzafresh uchaona zvako chandiudza uchichandiudza madhirama ewani akatowandisa kaakapanapa kungoti nhasi tazotaura dziri serious. Haiwa chimboenda ukaenda ndokuona wadzoka handitya. Alright, iribo. Thank you. Iribo dona zvako ndichimboridza karedhiyo kangu. Right, good night. Guys, bye. Guys, kunokudza 2 AM. Apo. Izo. Iwe. Ayo. Ndabvisa volume ndini. Pamberi ndekusarohwa guys. Hatidi kurohwa guys. Ayo. Guys. Ndakuendeni. I'm going. Musana wangu wakupisa nekugara manje. 3 hours guys. Plus 1 hour reku Facebook. That's 4 hours ndiri pama live guys. Good night. Bye.